tsuno kam toda kutimbodzokera kumashure timbobata kanhoroondo yeumwe mukomana watakasiya takadarika ka panguva yapindayo.
kuterera zvinoona tora pari zvino uyu haiwa inhamwe ega anoswera kwachawana kunjore ndoko anoswera Kakamoto Jumbo Stars kakambonetsa ka makore apindawo ka nekudaro ka rimwe remagamba rakashanda kane Kakamoto Jumbo Stars ka ndiye ka chakanetsa Kumulani ndo vamuka vakanyorwa kambo ikakaka nechikwata cheKakamoto Jumbo Stars chakanetsa wakati muswa 6 October 2011 kureva kuti pane 7 years ikozvinezvika muranda rume watisiya panyika ino wafuratira asi aiwaka mabasa ake avakasiya nanhasunoka tichirika kungoarangarira chakanetsa wakabarwa ka mugore ra 1974 kumapurazuko ekumazoe panonzi papeasant farm parafini apo ikoko chakanetsa ndo kwaakazokurira zvakare akazofamba munzvimbo dzakasiyana-siyana kuzopindawo mumagitare akaitawo tumabasa tumwe netumwe kuzodzimarauka pazuva rake rekupedzisira akashayikira kuna pote kudomboshawa kunova ndo zvakare kwaakaradzikwa tinotaiwa kazorora murugare nebasa rese rawakaita chaka ritotaiti nokudaro pazuva ratsangotaiwa regai katimbowarangarira segamba redu manzo akambo Kakamoto Jumbo Stars vakakanyora vese iye nemukoma wake Vari Kumulani nokudaro regai timbonzwa panapa Vari Kumulani achiti paka nhoroondo nhoroondo yavoka semhuri pamwe nemavambiro avakaita chikwata cheKakamoto Jumbo Stars Vari ari pamudhindo apo paguruve baba wangu wainzi iwo Kumulani Bepura amai wangu achinzi Tira Matuna au tichinawo iko zvino takaberekwa tiri 8 wokutanga anonzi Lucy Kumulani, wechipiri ndini Vari Kumulani, wechitatu pachiuya Fides Kumulani, pachizoya vairi vakashayika Janet na Violet Kumulani avo vakashaya, pachizotevera chakanetsa Kumulani, ngati pachizoya Zwanai ndi muri kwa Kumulani kusvikira kwazoya ubamlino wangu waibvawo ku Zambia. Saka baba wangu waida kuti ndiridze magitari wozvaita mningina wawo waizvifarira bamlino wangu. Unoreva here kuti kudzinza renyiko kune munhu airidzawo magitari? Ndinoona sekudaro nekuti ndakazviona pawakauya munomu vachibva ku Zambia vanga vane magitari Olivine ndiye akatanga iye nemagitari kugadzira zvima-Olivine. Then kubva ipapo takazosara totanga kuda kuzvitsvaga kuti munhu iyeyu chinhu chambo chinombogadzirwa sei. Ndobva tazogara pasi neshamwari yangu ndiganizani Chiku anova iye watinoridzana muchikwata cheKakamoto Jumbo Stars ndokutanga kugadzira ma-Olivine kugadzira kubva papuranga racho kuriveza nemasentimeters acho kuti risaburitse discord kusvikira chakunyatsorira zvakanaka. Right. Muri kukura wapedza waguma chikoro panzira wakupinda mune zvemagitari wakazoita sei wasangana na Ganizani Chiku? Ganizani Chiku uyu aigara kupi? Ganizani Chiku taigara naye kunazoiko kuparafini farm ipapo yataigara tese vabereki vedu vachisenza ipapo. Saka ndo patakatanga manyenyadzi. Yanga singachaendewo chikoro? Yanga saendewo chikoro because munhu angari pamberi pangu kana ndichizvitarisa. Saka zvinhu zvokuti nguva idzodzo mari dzainetsa kuti uwanike uchienderera mberi. Anga ri gore ripi kwerivhati?
gore takatanga magitari isu sanga 988 1988 ndapatakatanga magitari 88 89 90 tichingoridza chete magitari tichimboedza kuenda kuti tinotsvaga kutsikisa. Aiwa, musati maenda kunotsikisa ikoko muri parafini ipapo masangana ganizani chiko chii chakaitika? Tasangana ganizani chiko ndo patakatanga kugadzira maolivina. Mamuingori 2 here kwandi pakaita vamwe? Takatanga tiri 2 ndobva pazoya umwe ainzi Hebert Fernando. Akabva kupi? Angaripo ipapo zvakare moza zvinongoita papurazo vine makawanda. Saka akazowanikwa uye taita vatatu. Ndokubva pazoita mumwe zvakare. Ainzi iye Peter Warieke. Uyo ndo akashaya zvake. Ndobva tatanga kumboridza. Peter Warieke angari papurazi vafuzi? Angari papurazi. Aibva pa next farm painzi paDanbury. Ndopaibva iye. Saka ndiyo takazombobata naye. Right, ipapo muchitanga ipapo wairidza chii? Ini ndairidza bass. Nanhasi ndiro handichiri kuridza. Uyu Ganizani Chiko aidza lead guitar. Uyu Peter Warieke aidza rhythm. Madrums wapana? Pamadrums panga pasati paane munhu. Asi paingotowafanha kwaiva wakanakidzwa handichatondere mazita ebosi kwakudhara. Right. Ndobva makupota muchirowa mapurazi pamuchivaraidza vanhu? Tairowa zvakaipa tichombotakura zvimadrums izvozvo zvimagitari mabhasko tichienda kana 15 Ks 20 Ks sekupi kwamaimboenda unorowa? Taienda kuBergoni, tichienda kuDanbury. Mapurazi akawanda panguva iyo parafini ipapo tairidza zvokuti takatogumisira tavada kudzenga mapurazi paunzi ukonzeresa kuti vanhu vasaende kumabasa. Right. Mamwe zvimwe zvikwata panguva iyoyo zvamaishuvira imi kuti ade takwanisa kusvika pastage yasvika group rakati ndezvipi? Ngati pane kambo kataida stereki kuridza kambo kakainzi hazvinei but ndichatondera kuti bhendi iro rainzi chii but kaiti ndaidanana mudiwa wangu hazvinei nhasi uno hazvinei chii wandisiya ndimwari here wanditorera kambo ikako ndikaiuka zita racho ndichakwanisa kundichibudzai kuti ndiana kakaridza zvinei mwari ikako kambo ikako ndokamairova macopyrights ikako tairowa ikako chizorova Four Brothers anavimbai tichibva ipapo pane Four Brothers bhendi rataitsvaga inhengi Hurungwe Sounds. Pane kambo kataimboridza ke Hurungwe Sounds because ndo mabhendi aidi panguva yacho iyo ndo mabhendi aitopa iwayo. Chibva ipapo atairidza zvakare Onai John Chibadura. Ndonziyo dzatairidza idzodzo hai panguva iyo tairowa zvokuti vanhu vaisumuka kuti aiwa zveshuwa muri kugona endererai mberi. Saka kune here mango magroups aiuya kumapurazi iko kumango magroups mahombe amaimbotiwo imi mukambowana mukana mumboti imbotipaiwo kuti imbotituru. Kwaiuya zvakanyanya. Kwaiuya Seaside Boys. Seaside Boys yaibva kudzwara sekwa kuno. Panguva iyoyo yanga ine contract. Pane imwe night club zvayo haisi sipo but painzi pamawadze kudzwara sekwa. Vaiti wakauya ndokwataikwanisa kuendawo ikoko. Tikasvika ikoko tokumbirawo kuti akomana tokumbirawo kuti timboridza imbotipawo timboseshena panguva iyo zvainzi manje kuti mupinde makadai so tasemone kuti namba yenyu manje hazvizoita todi inonzi dai matsvagawo kamari mbijana semari iyi bisai $5 taingonzi $5 kupinda pagedhi nekuridza zvese. Saka hatairamba nenyaya yekuti isusu tane shungu dzekuendera kupi dzekuendera mberi taingobuditsa mari yacho tovapa pabreak kuti pamagitari todi toridza. Kozoita zvakare bhendi raiyo yarainzi Pisa Pisa ndichiri kurememba kuti nekambo kazoridza kakaita mukurumbira handichatondera kuti kainzi chii zvako Pisa Jazz Band iyoyo. Tikaenda futi kuBergoni taienda futi tichipuwa magitari toridza ndobva tazoita umwe musi gore ratakazoenda kunyabhira kwangu nebhendi rainzi iro taWiseman ndakanganwa Masai Brothers iroro takazomboenda ikoko futi uko takangonogarira mahara ngosvika ndinzi mirai takangogara kusvikira zuva radoka
apo tata haya mota ekuti tiendese ikoko adzamana takazongodzokera magitara hatina kudi hatina kumawana. But hazvina kutooresa moyo hameno kuti management yavo yanga yakamira sei kana kuti vaityawo here kuti pamwe tichapa vanhu kuti vanhu vachafarira ivo hatina kuzvinzwisisa ndokubva tangodzoka yamande vatagara basi vakomana makazviona sei zvikandaganisana izvo hatingazvitsvage kana isusu dai kuri kunzi tine show management inokwanisa kuti vakomana isusu hatidi kuti patinoridza pashow tipa vanhu varidzi kana kuti ndezvipa hameno zvamunei tenderana ndo zvamunoita saka ndofunga vanhu vaiva ndo zvavanga vakawirirana kuti hatikwanise kupa magitari vanhu vanouya vachikumbira kuti varidze kuti vanga vane contract wopapi ipapo panzvimbo vairidzira panyabhira ipapo. Right. Ndobva madzokera kwenyu kwarafini? Ndobva tadzokera kupurazi. Toita sei? Komana toita sei? Toita zvipa komana kanza komana. Plan iri panapa ndeyekuti kana tisina kurekodha hapana kwatiri kuenda. Isusu ngatitsvagei nzira yekuti tiite sei? Tirekodhe. Apo shungu maidzanziridze kuti iko zvinozviona kuti Kiyama Boys yakabva kuno. Kwatantani uko. Saka isusu tikakwanisa kunge tichibudirira tichava rimwe bhendi richaverengwa zvakare kuti kubva bhendi rokubva kupi kumazoyo. Saka isusu ngatishingei patatanga kupractiza mari dzedu kudi apo taridza maOlive. Saka dambudziko ratakasangana naro nderekuti takupinda magitari ma-electric guitars nemaOlive zvanga zvasiyana manje. Saka ma-electric guitars makashifta sei kubva uku kuti muende because mimipenya apa mune magaba? Ya magaba ndo atinawo but ma-electric guitars takatanga kushifta takupinda mabox guitar. Tatsvaga mabox guitar one Peter Wareke ndiyanga nebox guitar. Uyu gana karamba achiti no rangu iri rakangofanana neelectric guitar but bando ringangosiyana chete. Tikati gaba iroro tikati zvilipo uchadidza remagesi zvikanzi handoridzi. Indikati saka kana zvakadaro ina hapana chandichachya ndinotongopindawo mupi mu-electric iroro. Zveshuwa ndobva taenda ku-audition inova Grammar Records iri kuSouthampton. Maitonyoresa manumbers pamwe waitora mabhendi anosvika 10 here and 15 handichaziva hangu. Right, onzi ndi muri kupinda mu-audition zuva ranhasi. Mapinda mu-audition gurupu rakati takapinda ndokubva taridza vaitendera mama ane zita here papa? Zita redu rainzi iro Gakamoto Jumbo Stars. Rainzi Gakamoto chete. Rainzi Gakamoto panguva iyoyo. Right, tapinda mu-audition. Ranga ri gore ripi? Iranga riri gore ra 87. 87? Yeah, no, 88, 89. Yeah, ndobva takatanga kuita zvama-audition. Ndobva taenda taenda kuGrammar. Ndobva tasvika kuyo ndobva taridza zvakanziridza imwe ridzai kusvika 4. Mangu magurupu amavasangana nayo ikoko ndani? Ya, panguva iyo taisangana na Kiyama Boys. Ana madzibaba Nicholas Zakaria. Pane gurupu rekwaMutare Black Sense. Ana Popiri, yes. Vana chibadura taasangana because vanga vari ku yenzi galo here ZMC. Saka meno vainoitirawo mutaundi kuti vaita sei handizivi kuti vaita sei zvavo. Nguva iyoyo ndikati ndonguva yanga ina ana mafia vesa wakati mobhata wanga usiri kuGrammar. Vaingodhirawo neZMC mutaundi chiri kunzi muna Forbes ndichiri kurememba ndokwanga kune studio iyoyo na Forbes iko. Saka istaridza zvikanzi right. No muchiri kure. Takagumbuka zvisingaiti. Zvikanzi muchiri kure. Ndobva tabuda. Koma chii chanoretsa? Vamwe ndiwe hazvichadzwisika mati tikatoona problem iye takati ngatitsvage ma-electric guitars. Mukaramba mukati chichiona yakuvhiringa magitari. Tikanzi aiwa kana hapana hachiitira favor aita sei. Ndobva tabhuka futi. Ndobva tadzokera. Taenda futi kechipiri. Takatodona futi. Imi mukukoma manosangana nema-electric guitar but uku kuno kumairidza angari maOlive. Uyairidza box guitar. Zvanga zvitombori nani kwaari. Isusu mai zvaitotinetsa. Tabva ipapo tikati right toita sei. Tadzokera kupurazi. Vamwe vangu vakazondisiya. Gani Zanichiku naWareke vakazondisiya vabva vauya muDzwara Sekwa. Vakomana vangu vatojoina imwe chimwe chikwata chainzi
chainzi corruption panguwa corruption sound blast but ngwati chana kabva wazochinja kubva ati chakunzi break 5 and the break 5 leader wacho ainzaniko ndakukanganwa zita rake but ya zita rake ndakukanganwa zvako but wakaita kuti masingles tunenge 2 twese twawakarekodha panguwa iyo ini mandisiya ndega kweyako yako ndobva kwazoya umwe mfana zvikanzi no blast kumazoyo kwaita instrument saka ndatumwa imunzi mitese muwe ndobva ndasumuka kwakuenda kuyoko ndanosvika kuyoko ndobva ndanosvika zvishuwa instrument yaita urwaye kwangu nemagitara anenge 2 chete ndo anga atengwa panguwa iyo rimwe rakazotengwa ndavako ndaridza munhu wandakaendera ikoko anga risawira wangu ainzi anzomu but iko zvino zvine urombota vakashaya vakandibata zvakanaka takadhonza kwenguva yakareba ndakutotsvaga instrument ndini mutaundi tichitasa maadverts tichitenga zvinhu kusvikira zvaita se zvakwana asi iwe paukashedza kunzi uku kune instrument wakasvikoiwana iriko instrument ndakasvika instrument iriko zvokuti kuti ndakasvika ndichiti inini ndine gurupu rangu chiaiwa ndakangoteera zvakanga zviripo panguva iyo ndiani anga instrument yainzi Kingston Amos ainzi anzoona nhasi zvichoni zvemujumbo anomuziva munhu iye saka ndiko ndakatanga ikoko ndobva wandipa pokugara zvese ndaizviwana kupi kumba kwavo ukama usawira wedu ukama chaizvongori ukama ndobva watanga kudzidzira electric kudzidzira kwangu kuri kungoona chete kuwedzera manotsi anga aripo because chiolivhini changu chine manotsi mashoma shoma saka paelectric ndanda kuwedzera manotsi manje ndoone kuti ipapapa musiyano uripo ndoupi ndobva ndangoita svondo chete ndanda kutobvarura zvokuti kana iwo wakagutsikana utaiwo iko zvino zvinhu zvaidu zvaita se zvadzikama nokuti wanga wakashota right wadidzadza ndabata bass ndabata lead uyu Peter walieka bata rhythm zvinhu zvakuita se zvakufamba paya famba kwazvaita ndakaona futi kuti manje apa kapi
still tingati zvakuita pane dambudziko uyu werhythm uyu kwarara anodiwa kuno kwachakudari zokuti achaita segani ndokwanisa kutaura naye semunhu andakabva naye kure anokwanisa kuti kuwa kuno zvachose rhythm chaita sei agara pasi Peter uyu anogona kuenda uyu manje uyu werhythm ine ko rhythmist ndibva ndataura naye mukuru wataigara naye ano nemufana wangu so ndakureva chaka manje chakanga ari kurafingora nguva iyo ari kumapurazi ndobva ndamunyorera tsamba because pasina foni pasina kuti ungaite sewaiti ukafona utaura nakuka wozodini zvaitora time ndanyora tsamba uye abva asiya kwekuenda kubva auya ndozvita akatanga kuti 1 kuti adzidze kudza gitari njini gitari unodai ndaigonawo rhythm wangu pichana right chaka akaberekwa gore ripi akaberekwa 1970 aberekwa kupi aberekwa parafini pamwana akaberekerwa chaka right chikoro chakafunda kupi shumba akafunda zvakare kuPSM school akafunda zvakare kuPSM ndoko akanyodzidza akanodzidza futi kupurazi kwanga ari ikoko asvika same level iyoyo hapana akaita kuKelston iri kupi Kelston iri kurafingora akaenda sei kubva parafini kuenda kurafingora sisi waigara ikoko sisi vakasiyira ini vaigara ikoko ndokwaigara ndokwanga wakaroorwa sisi wangu uyu Lucy manje ndokwaigara ikoko saka anga unogara nasisi yagara nasisi ikoko saka agara ikoko chikoro chakafunda svika papi akafunda zvakare svika form 2 zvazvanetsa mari dzanetsa atanga kusenza kuti aone kuti zvingafamba sei atanga kusenza mupurazi imo mupurazi imo saka iwe wakatombosenzwa kuti mupurazi ndakasenza zvakanyanya mupurazi maita basa rei iri fodya umbobata umbwazi wofodya uchikora fodya manya nemabadza dzikafodya umanya nemapadza hapana chasingaziye zvese ndoita ndoziya saka ndo zvimwe chete zvaitwa nachaka ikoko ndo zvimwe chete zvaitwa nachaka saka iwe pawakamushedza chaka kwekwe angatori busy kushanda mumunda angatori busy aishanda munda anga achiri mufana ake but aishanda munda saka panguva yacho iyoyo chaka ari kurafingora ikoko wati panizipani pakeston anga ugona kuridza gitari anga asati augona kuridza gitari kana kuimba anga asati augona asi munhu anga ane shungu chete kuti munhu aiita tunziyo twake ari ega pasina aiziva kuti ndo zvaanga ari kudi ndo zvaanga ari kuronga ndaingogara usingaziva kuti munhu atori neshungu nekuimba asi iwe waikuona uchiita zvauri kuita ini naindiona yese amari waterereka ndiye kavari Khumulani watiri kurukura naye pano paNational FM muri kunzwa achiti pakanhoroondo yavo ndovakomana vakazogumisira vane chikwata cheGakamoto Jumbo Stars saka patitarisa sisi kuti kupi kwacho kwavakabva right wanyorera tsamba chaka kuti auya kumazoe chaka agone kuridza gitari right chaka auya akatanga kudzidziswa naPeter manje wariyeki manje dzidzisa munhu gitari zvikanzi hazvina kuipa ndomudzidzisa tikaita vanhu vairi njema inorema apa angakura sei chaka 1970 kusvika anga kuma-20 years anga kuma-20 years iwo saka gitari rinokwanisa iwo wakaridzidzira kubva uchiri kudiki uyu anga munhu mukuru rinokwanisa kudzidzika munhu akura gitari ka zvinoenderana neshungu dzako neshungu dzako nekuziva kuti pafingering apa zvibuno zvako zvakaita sei zvakapfawo sei because ndo pane nyaya zvakatora nguva yakareba zvakadii kuti iye chaka akwanise kubata gitari zvakatora nguva because akatiridza gitari munhu waanga neshungu akatiridza gitari iro 91 92 anga akuridza usingaiti tingati kupinda mu3 years anga akuridza zvokuti ayo tata kutoziva kuti panapa tiri ati achiridza achitoisa mavocals saka iwewe wanga une confidence kuti ndikamutora mufana uye akadzidzira gitari zvinotoita hapana kwaachaenda chikwata chinenge chaumbika because uyu hapana kwaachaenda mwana womumbaka kana dai uyu akashayikwa kuti hapo siro uyu basa rinongofamba right ndobva auya chakadzidzira gitari right chakadzidzira gitari basa rakuenda mberi chakakomboza ake masongs aiwa musati makukomboza masongs chaka auya line up yenye chikaonda Kings yangamira sei right chakauya manje ine ndandiri pabase chaka parhythm
uyo Nyarambi ari pa lead Mpufu ari pa bass mabasmen amairi drama ari Chinyudze Kingston chikaonda ndianga ari lead ko Warieke angaenda ko Warieke aita achidzokera kuHarare aita achidzokera kuHarare because vanhu vanga vakuti ano uko atakati kodya kutokwanisa kuita sei tokwanisa kuwana mari saka Warieke kuno aita aiuya kune chikwata chipi aiuya kune Black 5 alright yanga ichiripo Black 5 yanga ichiripo Black 5 saka ingoti akadai so dzokera achibuda yese vaiuya weekend naganizana chiku achidzokera but uganizana chiku taiziva kuti aiwa zvino zvikangokwana ipromisa tinoita sei ndinoya zvachose but weekend ndoita ndichiuya maweekends vakaitawo mashows wotadza kuuya uchiruza here Black 5 yachanga yakamira sei Black 5 inotonetsa but wandichiri kuyoka ndana Gunyando Gunyando naye ganizani chiku iyeyo naiye Warieke na ndaukangana munhu akafana kukanganika mani baseman wacho ndaukangana zvangu right maakurova paipai manje yabatana timu takurova takadaro kujumbo kuyako tichimbobuda tichienda kumanzou club kana muchikuziva tichimbonoridzadza kuyo vanhu vozara zvemara kuzara vanhu shaya pokutsika asi music isati yakunyatsonzwika mushemushe vanhu vakuziva kuti pane bendi but kuti tichiwanawo mukana manje wekuti titaurewo kumaini kuti mari kudai kana kutibetsera kudii panga pasina saka tata kutoita tichingotsvagawo tumashows tine chikaonda iyoyo kuenda kwana John Rore kuenda kupi tichiridzawo mashows iwayo tichiwanawo zvishoma zvataiwana kusvikira pazotsvagawo zvakare madancers futi echisikana anga aripo ekujumbo ikoko atambotishandei nawo ndiani nani wandiri kutondera manje wana anga rukasongo because anga nehama dziri kujumbo aintijoya akashaya iye ndiye munhu akambotibetsera kuti simudzira futi kuti vanhu vaiti vakanzwa kuti aiwa pane musikana anotamba vaimhanya kuda kuzoona kuti munhu iye akamira sei akambotibatsira iye kusvikira zvakazongogumawo zvakadaro right mafamba nayo muchienda muchiita tumashows uko muchidzoka muchiita tumashows uko makazoita sei right tafamba kudaro tiita mashows nechikaonda iyo isusu ane time yakakura yekusession because itasingaende kubasa leader aienda kubasa aidrive ambulance moza basa reambulance driver kuti hana mukana saka isusu aiti panguva yekuti taigara tichipractice tiri mushop yake mustoreroom tichipractice taiti tikangomuka ndoranga riri basa tikangomuka ndoranga riri basa kusvikira zuva riite sei tonyura angane shop yekutengesa zvinhu shop yanga iri shop yekutotengesa zvinhu zvegrocery izvozvi ndo yanga shop yake saka ndomaitotsvaga navo marimo dzekuti tikwanise kutenga instrument ikabuda odai ikabuda tanotora tadii saka isusu takaramba tichimbopractice kusvikira iyo kana iye akabvawo kubasa aitenda kuti vakomana muri kupractice zvishuwa because zvinhu zvine change saka tabva ipapo ndo pakazoita nyaya manje kuti tega pakazoita vamwe vanga vakuita shanje nazvo kuti magitara akaridzwa asiri pamagetsi mastrings anopera anoita sei tozongoona zvinhu zviye zvaakuchinja zviri kumbofamba sei pamwe magitara acho abviswa mastrings aiswa musaga asungirirwa mudenga isu toenda patea time swapai magitari asungirirwa ko chii chiri kumboitika madzimai akati izvi musazvitedzeri mai manje mwoyo wavo unodi hameno zvangoitikawo imimi rambai mukati aiwa tikarapi takadaro tosvika kupi manje togara paya pa2-3 days komana ndandabhoikana mashoko andakanzwa kuti dii tikati yekuti magitari anopera mastrings kana asiri pamagetsi nzi vamwe ndo zvavari kutaura chii tikati kana zvakadaro isusu tinotsvaga zvokuita se tinotsvaga zvokuita 2-3 days zvasunungura tajoinidza tikati vakomana panapa nyaya iripa ndeyekuti ngatitopractizai zvekuti zvinhu zvedu tikwanise kunorekodha because hatisi kuziva manje future yedu kuti zvichamira sei apa hazodai paya zvakutaura hadenge ndiyaiti zvakati chitikati bati zvazvidetsere su chatakuda ndechekuti ndaranga tiite zvinhu tiite sei tirekodhe dzamara ini ndakazowanawo basa pamaini mwarapindira ndawanawo basa pamaini vamwe vamiramira tinomufana uyu zveshu vanoziva mama kuita basa rei ini ndakapinda ndiri underground chovha ngorovha ngorovha ndakadzichovha zvese ndibva tazoenda kuplamba ndokwatata kushanda tiri ikoko nomumwe mufesi wangu wanandinaye saka mufesi wangu uyu taenda tese futi kukupiwa magitari ndiye anga ari gang leader wangu yeye mamusati maroora apa
apa ndatsati ndasandaro zvoti gitari ndaita zvandinoda because hapana munhu aimbotiti chichi ndapinda basa kuno kumambisira kukhala nyumba yemphepo at 1993 production Gakamoto Jumbo Stars ando noronda takabara nasuno kati chirangare kachakanetsa kumulani mumwe awo kavaitungamira Gakamoto Jumbo Stars akati siya zorora murugare akakanonziko chiredzi ndoka single kawo kekutanga iwe kwasira zeko mkoma wangu Musafare Bosha apanotonapo mazoro zegadzi kwa zviri sese mkoma wangu achimwena anga zeke mpofu
abwanji nanitsoka ku Highlands uko kam wosekwana nzodhibha nenzou tauwa shawe dzikuenda bwanji entoreka kana unoka kutendawo pati pakana udzino dzokupedzera kapa National FM nguva 10:15 regai tipfurire mberi tinzveka nhoroondo yevakomana vegakamoto kuti vakabva nekupiko. Tina mukoma Vari Khumulani vakusenza papurazi paipaiwika zvinhu zvakufaya vawana basa uye akambowashedza uye avadadira akavatorera mainstruments vakuita zvekupambara vakuita zvekutamburira kuti vasumuke. Ndosaka ndichigara ndichitaura niri kuti magitari haana kana kumbochipa uyezve ukaona usina kumboona mbonaona mumagitari aziva kuti ausati wamuimbi unofanira kunyatsokuona nhambo nawo magitari ndokuti uzonyatsokuachengetedza. Ndapinda basa ndadai ndapuwa imba vakomana vese kubva wauya manje ndapo ndapinda basa manje kana akabva uya bhagarira futi ndo paita Edward Minesho ndianga drama panguva ipi iyo my permanent drama ndobva kwaita chakanetsa Khumulani ndo patati kumagitari kwakwana kawo because takwana tese ta 4 iwe ndo urumukira kuenda kubasa ine ndomukira kuchengeta team yese kuchengeta team rese zvinodiwa zvese ndiri kutsvaga kusvikira right mali dzese dzekufambira kuti toda kubhuka studio chi ndini ndaibuditsa mali dzese kuenda kumashows ndini ndaibuditsa mali dzese kusvikira paye tobata nobhuka futi kugrama right tasvika kugrama tabhuka kuyo mukushandisa instrument hatisisina instrument yato hatisisi agumbuka muridzi wazvo haachadi hanzi yanga nyaya yacho ndeyekuti imimi magitara kunzi anopera mastrings kana asiri pamagetsi ndobatasara nebox guitar 1 tikati right isusu magitari tikwaziva kuti aifamba 1 iroro bass guitar iroro takuridza guitar rhythm style ranga rhythm takutora guitar rake rhythm style takuridza uyo mboridza lead oridza chi mabasi tandichaziva apa taenda kupolisha mavocals chete because zvanga zvaitika inofunga pane svondo zvaitika ndo vatakupolisha chete mazwi takagara todai uye rhythm achiridza tichileya chi mavocals tanobhuka kustudio tabhuka kustudio ndokubva taenda was zvaitwa nenge mandi bataenda mandi ndo batanonzi right chikwata ndo batataura Gakamoto Jumbo Stars right ari leader ndiani nguva iyo wanga asingatsvage zvavo kuti leader vaingotsvaga group chete kuti rinonzi zvakati ndo batapinda ridzai taridza first song richiri kuremember song yatakaridza yekutanga takaridza inonzi Chiredzi ndiyo single yekutanga taridza sei kwacho ndobva kwa uya musha waparara ndobva taridza usandirira nhema ndobva taridza ichinai ndoyanda kuti kanganwe zvavo ichina yacho takangoridza chete ridzaimwe ndobva tapedza kukanzi alright munhu anozouya kutora maresults next week tikati apa right ndobva tabuda ndobva tadzokera kubasa kumaini tokuenda kubasa navo pagamza ndichikumari ndikati achienda unonzwa maresults ai kuti zvakamira sei vanhu vatakasiya ingonzi hapana havapase kuyakuyoko maridzira waya hapana chinobuda gana achisvika abva atongonyorerwa katsamba pane label yegrama zvikanzi ano masongs enyu fuwa makaita yese akapasa saka makuya kurecording musi wa 4 March 93 tikati izvo tinozvitambira takapembera kusvetuka kwete zvekutamba zveshe takafara zvikanzi apa munogona kutadza kurekodha tikati tingambotadza kurekodha tapasa audition aidaro ndiani vanhu manje vaingotaurawo manje saka imimi pamakaudza kunzi muri kuuya kuaudition makabva matotanga toudza vanhu tiri kuenda kuaudition hatina kuudza vanhu tokuenda kuaudition but kupasa kwatakaita manje shamwari neshamwari maidzaibvunza kuti zvakamira sei tikati atsamba iyi tatopasa saka vakati kumaini kwane band saka nemashefu yangu ese vanga vachindi manager wavo kumaini zvakavafadza kuti hatoda kunzwa rekodi kana yabuanani manager kuna mashefu angu atanda kuna Mr. Mutando namabuwa angari mine secretary uyu mwangari vice mine secretary saka ivavo ndo vaindipa mukana wekuenda kupi kwese kwandaikumbira danoita music chichi vaizvida vanga vakunzwisisa vainzwisisa so vamwe vaiti vanzwisisi vanonetsa asi nini zvinambonditorera nguva kuamusa uyo paakanzwa kuti mimi ndo mamiriro azvaita amusa pakaita nyaya pakaita nyaya zvokuti zvakambata because akazombodzoka kuti madiwa komana kuti tidzokerane chichi takurai zvinhu mudzokere kumba because haisi nyaya yekuti mimi mungabva mabva kuti mugare mega
saka takura zvino akomana akati aiwa isi hatingatakure zvinhu onai upfu watengwa chichi saka hatingatakure zvinhu tidzokere kumba mukoma asipo kana auya tichamutaurira kuti ndo nyaya yacho wo ndadzoka kumba zvikanzi ndonyaya ngati pangauya pane nemota takura zvinhu mudzokere kumba saka nyaya yacho kumira imi ndikati aiwa izvo hazvikwanisiki bvatotsvaga umwe munhu futi zvikanzi no dai ragara pasi kuti tibatsirane pamwe chete bhendi ringova iroro hwani ngatidzokere tikati ipapo zvinoita todzokerana hedu kana dziri nyaya dzekuti muruda tiite mashows tidipa kuti tikanzure zita redu hazvichagoni isu chimirai timbobuditsa tione kuti ndezvipi zvichabuda chikaonda ngesina kubvira mbobuditsa chikaonda isati yabuditsa isu tisina isu mene ndisitaenda papi ndisitaenda pamberi bandi batasvika kuyo tarekodha rekodhi ndobataisirwa pai pakaseti nguva iyoyo kama CDs kwangu sina taisirwa pakaseti ndobatanopinda mubhazi remaini takuenda kukumba dhiraivha webhazi kanzi handipe kuno ndobva aisa mubhazi yabva yarohwa mubhazi imomo kubva upi mutaundi kunosvika kumaini ichiridzo ndiye vajakomana vajamamva mamva komana japaziva komana mbiri yabva yatoenda tadaro paipa ndi 4 March tiri kurekodha tiri kupurakidza 20 June 93 ndokubva taenda futi kuaudition ndobva tanoita chiramwiwa ndobva taita nhamoyonerera ndobva taita imwenzi kutambura kwangu zvakanzi no zvakwana imimi takutoziva kuti aiwa muri bhendi rakarongeka hapasina zvemaaudition right tadaro ndobva taenda futi ndobva tanorekodha chiramwiwa musi wa 20 June 93 yanga iri 4 March 93 20 June pamanokanda album chiramwiwa 93 saka chiramwiwa papa nedziyo ngani pana chiramwiwa papa nedziyo 6 yekutanga ndichiramwiwa akanyora chiramwiwa ndii ndakanyora chiramwiwa vari kumulani ndobva kwazo ndabva ndanyora futi zvakare inonzi kutambura kwangu ndiri vari kumulani ndobva ndanyora zvakare inonzi achirwa dhaka namumba enge kwasa style rumba right uyu chakanetsa kumulani abva anyorawo munondipa mhosva seiko abva anyora nhamo yeunerera ndobva anyora kuramwa basa ndobva dzakwana 6 saka rabva rangobudawo rakadaro saka chakatinetsinyoita rekodha album iyi pana mutungamiri anga ariko grama but achiriko andinestifor vakati no komana album iri katisi kuribuditsa iko zvinogorona ribude sei rikanzi no majaindi acho anyanya alipo apa vabuditsa nziyo dzinenge dzakati album ndinotsikirira amajaindi apa anga ari apo manje pamba neKiyama Boys yanga yaririsawo kuva nemari ndo album ranga riripo iro ichidya moto kuva nemari ipapo rainetsa kuchizouyawo kuna Dembo angabuditsawo zvakare iri paseri panzongo ndamenya handichaziva kuti inonzi chii album iroro paseri panzongo ndamenya kuchizoitawo ndiketa here nzipafamambo chichi pachizoyawo zvakare tatinawo vakawanda ana mai kumopo ana zai kubva pana zai ichocho imwe yacho inerera ndimambo kozoita rekugoromonzuku kana ndorambe mukadzi kozoita getu kunenge kuchegutu saka pasina kumira musha apa pasina kumira musha apa mimi mukutanga kupinda isusu tiri kutanga kupinda uku peka kudzoko chinetsawo futi uku yabva chichi tairara mumabhiriji kuita sese yakaenda kushungurudza futi saka zvakatinetsa kuti manje moriga kubuditsa albhamu redu toita sei zvikanzi mirai tichaona takazoshamisa kuti akumbabva ndokubva tsamba yauya zvikanzi vakomana motosimba nemashows albhamu tabuditsa 28 November 93
akoma weekend iyoyo zvirongwa zvakawanda zvana manzi ana machikochira inichichi zvaitwa panguva iyoyo ndofunga yakabuda iti Saturday akaswirira zuva rese album iro richingoridzwa svondo rese album iro richingoridzwa pamhepo ya because wanangwenya uku wanga ne chakanaka ndoranga wabuditsawo futi ipapo agede mwana achipisa zvokupisa zvezvo ya papa kaoma papa sina kumira isu tasina nungo tiri vanhu tasina usimbe mashows taironga taifamba ya munhu akatibetsera kunyanya mukoma Chinyani Chinyani akatibatsira zvisingaite nanhasi because Chinyani akatotudza even tichienda kurecording ndakanda pasiya ipapo kuti taibva kumazowe netsoka kupinda mudesert toya kwaChinyani kuti takomana ndidzai chero mari mawazi kashota nzaiwa wakomana hazvina basa music yenyu ndaifarira but muri kunopasa tichibva kwaChinyani saka muchiita aikupai muchitomboita mahara aitipa mawazi aitipa taibhadhara yedu but aitipa kuti apa hamuna kupedza chiitai pamunozodzoka munodzoka muchibhadhara tichiuya tichimupa imwe mari inenge yasara famba netsoka bva kumazoe titeera njanji chete kusvika kumandabden kumandabden kupinda mudesert kujiringamo kwajiringamo zvakare kurowa nenjanji chete kunobuda kumaindastry uku kuenda kugrama zvinhu zvakaoma tichichengeta mari yekuti tinodzoka nei kadai tikashandisa mari yacho but zvisinei tarekodha kudhara vaipa mari yekuti ukarekodha album vaipa mari yekutenda asozani vaiti chii mari iyo handisikuiziva but vaikupai mari yekuti yaisvika kuma $20 ikoko asi $20 yaishanda mari iyo yaitoshanda kuti matipa project saka taibvepo kuti akufara kudya kukwira bhazi kudzokera kumba saka album iro parakabhuda rachira mwoyo rakapa kuti ndorakatipa kutizikana saka imimi pana chiramwiwa ipapo munoreva kuti rakakwanisa kupinda imomo munana gede mwana wana kuva nemari rakapinda imomo rakapinda imomo album iro ranga nepower rakashungurudzawo imomo vanhu vese vaimbi vazhinji vaitotitsvaga kuda kutiona kuti tiri papi ndevapi bozi aiwanzopfeka edu zvakafanana saka tikasvika pagrama itoti vanhu ava ndivapa because nguva iyo vese ana ninga ana zioma tanga tinawo panguva iyo vese anachiri chena anachiri nhema vese ava taisangana navo saka paalbum iro renyu rekutanga iroro vanhu vakatsikisa ipapo tingati ndiani nani right vakatsikisa ipapo hazvina kuchinja chakanetsairidza rhythm achiimba zvakare ndiaita malead vocals pana chiramwa ipapo ini ndaita mabackings because ndina inyatsonzwisisa nenyaya dzemabackings ganza nchikwakatiza lead uyu wari yega anga asisipo manje anga aenda pa pana kana record 1 yatakarekodha naye kozoti pamadrums chiramwa yakatsikiswa nomwanzi tonderai muchemwa ndiairidza madrums panguva iyoyo mava mutora kuti muchemwa aigara muno mukwadzano saka aita kuuya takatsvagirwa naChinyani akati no ndiye drama anokwanisa kuti musession pano mukwanisa kunobuda studio zveshuwa ende akabva anotsika ngoma zvisingaite ndobva tabuda right saka imimi first time kuti takunotora cheki yedu yachiramwiwa makanotora mari right first check yedu isisi takabva tichiti rwendo noti kunokuhwa mari chaiyo ipapo tandisisiri kumaino tanda kwadotito manje kuti tinotora first check yedu isisi tanga kwadoti because tandatorwa nomwe businessman akati no right makanotora mari isusu tinotora mari pakutanga ndichikuziva kuti isisi takanotora mari yaisvika kuma $900 ikoko ndopaisvika mari iyoyo tichiincluda ma-LPs nema-cassettes yaisvika kuma yatengesa yaisvika kuma $900 saka imi mapuwa cheki iyo kekutanga makazvitambira sei takazvitambira nekuti ivo vakatitaurira kuti aiwa competition yakanyanyisa saka marekodzi aunyanya kutengwa stereki sezvo rekodhi yenyu yasati nyanya kuzikana marekodzi aunyanya kutengwa ndeye mabhendi agara ari pamusoro kudhara tikati tikanzi ndo zviripo tikati no hazvina kudi hazvina kuipa asi 800 yanga yakawanda 800 panguva iyo yaitenga panguva iyo makagowana sei 800 iyo zvanga zviripo payo sezvo Mozart Music kana uchitanga panguva iyo hapana zvizhinji zvataiziva kuti tofanira kuita sei tanga tisiko zvana manager kwangu sina saka yanga iri nyaya yekugara pasi
ikuti wakomana chiona ikwa takabva kumashure kuti tochiita sei ona takashanda bhuku riupi rikavhurwa bhuku reri rangati kuma $500 yekumaini chete mari yanga yabuda ichienda kuti ironge kuti project ibude yasvika kuma 500 saka pakabviswa mari inofunga yasvika kuma 200 iri ganoiti yaibvisa mari idzi pakasara kuma 700 yakatanga kushewa manje mumwe nemumwe mari yati asingakwanisi kusheya yatakatanga kudzwa nezvayo ndeye composers yaitorwa nevanyori ndo vaitora saka imwe takabva tangosheya yese zvakafanana kuti vanhu vanga vakuwara nenhamo vanhu vanga vasisina zvakawanda mbatya dzekuti munhu akwire pastage aite sei papasina saka mumwe nomumwe manje kwambari pekutanga manje kupinda mushopu kutsvaga zvipfeko kuti asei zvinodiwa zvakawanda vamwe vakafunga kuti anoko ndikabika pangu ndega ndikadii sezvo ipapo pese takangogara takangoungana semhuri imwe chete ndo zvakashanda mari iyoyo. Yechipiri takudzokera ndo pakatanga kusumuka masales manje masales anga akusumuka sezvo rekodhi yacho yanga nepower patakaenda vamwe vainzi vanga nepower akabudisa marekodzi ane power yanga yadonha marekodzi masales yes iyi manje chiramwa ndo painga yakusumuka ndichisvika kuyonza auya kunoko album iyo wakazvifunga sei ndikati no izvi ndezvamwari izvi handingati ndogona sei but ndezvamwari zvikanzi no album iyo wakomana ida kutosimudzira chawakati bhowa ndechekuti havana kukwanisa kutiitira vhidhiyo ndo pawakatiuraya ipapo vhidhiyo zvikanzi tichaita kusvikira nanhasi saka makadzokera kepiri papo mari yacho yanga yatikwirei kudarika 800 yanga yatikwirei kudarika 800 ngozi yanga yakusvikawo kuma ikoko kuma 1.2 1.3 ikoko asi panga pane nyaya yasiri kutsutsumwa ikoko kwanguripo manje ndo pakwakatanga manje kuti wakomana fungai kuti bhawa ripi rataenda kunoridza isusu risiri kunzwika chiramwiwa ibhawa ripi mabhawa ese ataenda tainzwa isusu chiramwiwa tichinzwa system tazvida ndikwenye bhebhi rakanaka chichi albhamu yanzi rudotsika chichi ndo maalbhamu atainzwa iyo mabhawa mazhinji ataenda saka tikaverenga isusu mabhawa atapinda kwatisina kuenda mangani mari yacho iri kumboenda kupi vakomana pamarapa asisi kufamba zvakanaka tikaenda mbori chema chichinzi mungaone sekunge zvinhu asisi kufamba kutanga chichi mukauya nerimwe albhamu zvoda saka kudzvanyana kwakabvira kudhara aiwa tsikana konzi kwabvira kudhara zvokuti tega takanyatsozviona kuti no apakapa albhamu iroro takatoona kunge takaita mistake because dai takatazviziva ndo zvichazoitika dai takatanga tamboisiya mbijana takamboburitsa dzimwe maalbhamu kana mairi matatu tozokanda iroro takunyatsoziva manje kuti zvinofamba sei koka munenge muchiri vatsva yetsambo kwanguri kurohwa dzungu rekumusha ranga rakarohwa kind yese saka asi hangu handinyanyotsamwa nazvo because zvakandiratidza kujeka right watiwe makazombobva pajombo mukaenda kwadotito kumawandarweni chii chakaitika kuti mubve kumazowe right kumazowe inyaya yekuti kiti tanisisina basa rataita ini ndaisenza underground zvandaisenza underground muningi wangu akabva apinda ofuta underground iyoyo saka takaona kugara pasi akazopinda basa akangosenza mwedzi miviri chete akati no blazi basa ratikuita iri nemusic hazvienderani zvatarekodha takuda kuti isusu tifambe bhendi rizikana saka ngatitsvagei munhu angatisponsor tione kuti toita sei ndobva tahaiwa ndobva taenda kwadotito yanzi kusuta restaurant tasvika kuyoko takahaya kiti uchitungwiza kiti yatakapuwa ipapo takatapuwa zvinhu zvakanaka but mukati mamusina chinhu vatatakura kiti iye kuenda kuya uku nabusinessman wewe ainzi kusuta iye munhu aitida zvisingaiti chiridzai chiri kurira chinhu wani zvimwe zvese hazvisi kurira kudai vakomana mari yacho apuwa yese kuvhura mukati so maspika akatoona kudhara muna manamirwo akaita marekodhi yacho hapana chiri kubuda chakazotiurayawo zvakari pashow iyoyo kwakabva kwauyawo futi bhendi inozivikanwa kwakabva kwauya kasongo nokwakauya makosbani ndiakauya nanoriji kune nyato vachiri vese varidza kweko vanhu vese vakaenda kupi vakaenda ikoko isikatanga kuridza masikati iwo vakauyawo vachiona show yedu maridzi rataita nini saka mukuru uyu zvakambata-bata akati vakomana ndazviona kuridza munoridza but dambudziko riri apa instrument chitsvaga instrument imimi inosvika pa15,000 kana maiwana ndokutengerai tikati ndobva tatanga kutenderera kubva ipapo munhu akati haisira kiti inji akabva atiudza kuti no kiti iriko kuchitungwiza
nekitiri kuende kwani ndikubva ataura munhu yanenge aidza ne4 brothers but anga ane zvinhu zvake zvaaiunganidza saka ipapo anga ashaya ndibva yasara nemudzimai ndikubva aenda panotaura nemunhu uyo namai vaya amai vaya venzi amai urayasi chipiwa ndo zita ravo vakati ngavauye ndobva tasvika kuye kutaura naye iri mu20 tikanzi pa18 zvinoita manje 18 munhu ada kubuditsa mari kuti 18 yakawanda zvikanzi aiyo 18 iyo ndeingadoita kudai ibva vasvika pa17 ndobva tanoudza munhu uyo bhutsu dzakapera nenyaya kutsvaga chiti bhutsu dzinopera tichifamba everyday chef tauya tasvika pakati chef tadai kusvika yazvosvika pa16,000 zvikanzi handei manje ndinotopedzisa inini abva asvika kuya bataura nawo yakazosvika munenge mu12,000 kubva mu20 ikasvika mu12,000 tokanzi right saka ndakupa icash 7 kusari chi 5,000 izvozvo kusari 5,000 ndobva wapuhwa 7,000 cash 5,000 ndokuisira chi ndokuisira imwe account zvikanzi alright ndobva tatobuda kuenda ndobva tatoenda kutown center ndobva anodrowa mari withdraw mari yake ndokubva pa mai vai zvinhu ndobva zvakwidzwa motikari ndobva tarowa pasi bhendi rasimba mane instrument rasimba bhendi rabva nanzi kwadotito ndobva waka maboy sky ndobva waka beer garden ndobva waka stage ini ndichiri kubasa vamwe wese wabva watungamira kuenda right bva yati easter ndobva taenda zvakare ikoko kuna iye ndobva tanoridza manje ichiona iwo ndo wakutodzorera mashure uri kubasa isusu tiri kuno saka bhendi racho inofamba sei iwe lidza uri kubasa uri kuuya kupera kwemwedzi chete kana zvakadai so hazviiti saka iwe uda kuona kuti waita zvipi ndobva ndangoti kumaini kwekuya handinamboti ini basa ndichade chii ndakangosiya ndokubva ndaenda asi basa rekuti ndikati hanzezvo ndinetsane nemi underground ndogumisira ndadambuka zviguniki tanacho ndoridza sei ndobva ndasiya seiko vana imimi handisiri ndakaparadza musha wenyu chakanetsa kumulani kakamoto Jumbo Stars munondipa mhosva imimi
handina ekabva kumbulani ka ari kutirondedzera mafambiro avakaita ka ane kakamoto Jumbo Stars ari pamwechete naye kamuchakabvu chakanetsa kumulani tichitidza kubva kwasumuka imwe mhepo futi kochi zvikandomulidza zvakumana onai hondo nemunin'ina wangu ari kuti ndakakutengerai magitari mune pekugara chichi ari kuti handina tokugara kushoko ko iye problem ndeyedi here ari kuda kuridzawo magitari acho zvikanzi aiwa ndo zvaari kutaura chete saka hamene kuti ipapapa tingaite sei tikati one zvinhu hasati zvakwana izvi pauda maspeakers pauda chichi zviudiwa saka toita sei ndobva amushedza kugara pasi zvikanzi ndogonesa 7,000 imimi kana mauridza modzosera chi modzosera 7,000 yangu tikati right kana isusu takudzosera 7,000 kiti yedu here kana kuti ndeyenyu anzi ndeyedu tikati saka mukureva kuti chii manje isusu tibvise mari tichibhadhara kiti rieni uyu kauyu sponsor ndiye ari kubhadhara mari ndiye ari kupa 7,000 asi kana mati mimi kiti ndeyedu togara pasi tonyorerana zvikanzi nyaya iripo ndekuti mimi ngatimboshandai muramba muchingoridza pano chete hapana kwatinoenda tichiita sei hamuchibhadharisa magedhi takaridza nofunga 2 weeks nechi3 hour tikati mudhara panapa pana chikubuda isusu tafunga timbotsvaga mashows tikambotsvaga toona ndezvipi toda mota kanzi novhara haisi problem mota iri papa mukashanda zvakanaka munoiwana kuno kumusha hakunetse munogona kubatsirwa nani munoina uku muchiita mashows amuda kuita ndobva tabhuka show kushinga kubhaware kanzuro tabhuka show kuya kuchikoro kuradio tito kusekendari headmaster anga aripo ndakukanganwa zvangu zita rake zvikanzi noda kuti mupote muchiuya muchiridzawo every Friday vana vaibhadhara mari shoma asi paibuda mari yakawanda bhozi vana chikoro vanga vakawanda chitora iwo 25% right zvinhu zvatanga kudi zvatanga kufaya iwo manje zvawarwadza futi mari yamuri kuita muri kuisa kupi hamusi kutaratidza mari yacho mashows amuri kuenda mari yacho yekudi tikati imi maifanira kunge muchitibhadhara pano panaitigirapo ndeyenyuka iyi ndi maifanira kunge muchitipa mari saka makati hamudi tiri kutora magate takings ndiri racho hamusi kuona kuti rakaneta aiwa hatichamirira mudhara kana auya chichi ndobva kwauya vamwe usiku iyoyo zvika tiri kukudai pane kwenzi kusenda ubets painzi paswedeki paplaza tomuudza kuti isusu kuti aiwa toda kuenda kupishow mota yauya zvikanzi hapana kwamuri kuenda muningina wacho igarai wakomana akati uyu munhu wakawe antiuraya nenzara ndokubva arara mota yabva yangotakura kiti patanoridza kuyo kusende patadzoka tikati no takazoenda kushow wazoenda kushow tikati saka kiti iri tikati iriko kuti kuridza futi nhasi tikanzi haba munini zvinhu izvi zvakutonetsa tikati ayo hapana kunetsa isusu tiri kuzvitsvagira mari saka toita sei zvikanzi aiwa kiti ngaiuye motikari taenda kwekwe kuti vatore kiti vada kurohwa futi nevanhu vanhu ngavaridze vanhu vari kugona ngavaridze futi kana varidza mapedza shongotakura zvinhu zvangu hazviite kuenda kupolisi kudzoka polisi zvikanzi kwese topinda papi hapana noizoitika kana imimi zvamakawirirana nevanhu ava muchibva kwamakabva isu hatizivi iwe wechimirira dangwa uri iwewe kuti ndiwabhuka iwe vanhu vahodha vaita sei iko zvinozviwa muridzobva waka kuti ndidzorere mari yandahodha zvinhu zvangu sitopese kundidzorera aiwa hapana zvikanzi chimirira takaridza show iyoyo kusvikira kuma12 dzeusiku takura kiti ipapo ndopakaperera nyaya yacho ipapo kubva ipapo tadzokera ikoko mana madziva mese omuti kuti iyo akaita sei zvikanzi no nyaya iripo ndeyekuti mimi tochiwirirana hamuchaenda somewhere Wednesday, Thursday, Friday, Saturday hapana kwamunoenda munoenda yenyu kana muchida muenda mukati wemazuva tikati andaulidzira mukati wemazuva ndiani waunoona ndiani anouya kusvikira takonana tikati no kiti yenyu iyi sarai naibhozi hamushandike nenyu ndobva tadzoka kwakuya kusvikira kuharare saka mauya kuharare makauya kupi raitauya kuharare indakasvikira zvakare kwatakanga tiri kuplazi ikoko ndobva tambogara iwo tichironga kuti tozvifambisa sei ndobva tazopinda mudzivareseka tese manje ndokutanga watakaenda kugara mudzivareseka right maya kudzivareseka kunoku kuti musimudzire basa renyu right ai mudzivareseka takabva tatanga zvakare vanhu vanga vakutiziva vane kiti dzavo vanga vachitida because rekodhi yedu yatanga takaita yanga ine simba chiramuwa iyoyo saka takatanga macombines nemamwe mabhendi atakaita macombines tikatanga kubhukawo mashows edu tikatanga kuhayawo kiti taizvisimudzira taigona kuti haya kiti kuenda kubasa nekudzoka but taizosangana neproblem manje yekuti transport manje ndiyo yainetsa kuti ukaenda sekumagunje vanokuchaja mari dzimwe dzisingaiti saka bhendi takazoona tinokuti uite bhendi unofanira kuona kuti kiti iripo here mota iripo here ndokuti ufambe zvakanaka saka mese pasina munhu anga awana here right kubva tabva kudarwen anga awana ihwani munena kutsvaka ndiye anga awana
chaka angaroora kuchumbo mukadzi angamona mukadzi angamuroora kuchumbo ainzani ainzi Eliza ana asaripo zvake achiriko kujumbo ane vana naye akaita vana vangani vana vairi ani nani pana Tinashe naRosiya ndo vana vakasiya vana varipo ivo ina Eliza zvakasvitsana papi zvakazongosvika muziva zvinongoitika munyaya dzerudo idzi kuti kana uri atesti zvinonetsa hatitaura indo zvakawanda but zvinotinetsei mukurarama chinonetsa chii vari awazwanina mukadzi wake papamaini papo waita vana chakanetsa chii mumwe anoita mafungiro ake mukadzi akazongotora decision yake yakazopa kuti nemunini wangu zviite zvipesana because mukadzi akazongooneka kuti ane umwechi ano murume munini wangu akati kana zvakadai hapana zvinochakwanisa kuti kuita ndokubva vangosiyana saka mukadzi yaya ari kupi mukadzi ariko mazoiko ndopaigara vabereki vake ndopaigara saka ndokwakazororwa ndisikanzi yake kuti ubva ipapo akazofambawo sei asi hatina hedu chakaipa chivanhu tinowadzana because tinotori nemhuri iri kupi iriko vana munotombosangana chaizvo vana vakura kutoti vanotouya vanotoziva kuti ana baba ari kwakati saka vana vatokura zvokuti mwache taitodai zvagona apinda music industry Tinashe wacho because yaakura ko musikana akura ndiye mukuru akakurira mukomana saka ari kupi musikana ariko zvakari kumasoro ari kuite akagara asati aroorwa akaroorwa atori nemwana makashedzwa tinamboshedzwa minda zvakangovharana zvakadaro asanoziva akira baba variko anoziva saka chaka asiyana neye akazoita sei chakasiyana naiyeyu akazotora hake mudzimai akaita mwana naye Hwani ndobva zvambotinetsei futi waakazofa manje achisiya uyo ane vana kuchura ndobva akazongoguma zvakadaro right imimi maakuno kuHarare amuna instrument right mamunzwa akabva ari kumulana vachirondedzera kam rekaitibunzwa panapa kam hanzvadzi yacho mukuru anonzi Fajes akumulani ndakaita mukana zvakare tikakurukura naye panapa zvakatangira kumazoe Paraffin Farm vachitanga kuita zvekuimba yaiva 1983 yes 1983 ndopa vakatangira zvekuridza vari Vhari Kumulani naChakanetsa Kumulani naGanisani Kumulani pachizoita madrums ainzi Edward but senemu yake ndakangana apa ndoda kuti muedze kutsanangura kuti pakutanga nekuti uko chachikwata kauko ndikuona pakutanga chaivo muchigara nawe imimi akatanga kuita magitari ndiani akatanga kuita magitari ndiVhari Kumulani naChakanetsa Kumulani chikoro vakomana vanga vafunda zvekusvika papi vakomana vanga vafunda zvekusvika Vhari akasvika grade 7 Chakanetsa akasvika grade 7 havana kuzoendera mberi nechikoro because vabereki vedu baba vedu vakanga vashaya saka Vhari kuti azoendera mberi nechikoro nesituation yanga iripo haana kuzokwanisa ndiye akazosara baba muritiri wemhuri saka achibva angogumira pagrade 7 chikoro nguva idzodzo vanga vatanga here zvekutamba nezvimagaba izvi vanga vasati because baba vedu vakashaya 1983 zvemagitara naVhari anenge azozvitanga 1985 saka akabva atanga kudhonza mugwazo mumapurazi imomo ikoko vakatombokwinya panguva yezvinhu zvavo zvakaoma achibva atorwa nemurungu wedu aishandira mudhara achibva akushanda kuyadhi vamutora kuti agone kuriritira mhuri yakanga yasiyiwa nababa panguva idzodzo chaakanga ari kupi chakanga ariko kumazoe ikoko saka ndiye akambotifambei zvakare nechikoro because mudhara vakashayawo Chakanetsa asati apedza chikoro saka akazoposhwawo naVhari Kumulani akasvikawo zvakare grade 7 right vatanga zvekuimba izvi vakazvitangira vari Paraffin ipapo vakazvitangira vari Paraffin ipapo zvaifamba sei zvanga zviri sei imi muchiona vachitanga mukomboni kaumo mukomboni umu isusu zvanga zvisina kutikoshera because kare zvemagitari izvo achizvitanga
zvainzizvo zvinoitisa urombe. Munhu ageze anopota foria dzakashata, madrugs anenge achinwa kuburikidza nemagitari, uye vairidza magitari aya vachigadzira zvezvimagaba, wovesa-vesa chimuti woisa zvimabhodhoro zvaiva zvataitengera mafuta cooking oil, zvimagaroni zvezvi ndoma vaipfekera zvimuti imomo, then vorukurira tambo dzavo ndobva ratobuda gitari ndomatangira vakaita. vaigeza here mbozi kunzi wanga singamaitanzi zvaita ulombore, vaigeza uye ana vhari panguva yacho? Ana vhari ipapo vaigeza. Tese tikatangawo kuzviyemura vemukomboniwo zvakaitawo zvitsva, because papurazi pataigara ipapo pamba sinanga ambozviita. Saka vabva ipapo vaita sei? Vabva ipapo magitari aya varidza vakunyatsoona kuti isusu taakuita sei, taakugona. Chaka pane pandakambozanzi akamboenda kurafingora, zvazvaita sei? Chaka akamboenda kurafingora akanoshanda nokuti zvinhu zvakanga zvakaoma. Chaka akambonoshanda kurafingora ariko, vadzoka mukoma vhari zvakare vakaenda futi kurafingora ikoko kunoshanda, vachibva vadzoka. Pavakadzoka magitari avo emagaba yayo, even iko kurafungura kwavanga vari vairidza zvakare magaba yawo iwayo. Vanga vari papi kurafungura? Kurafungura nga painzi patimu farm kunumber 2. Right. Ndokubva vazodzoka kumazoe? Ndobva vazodzoka kumazoe manje apa vanga vanhu vanga vakuziva zvavanoita, vakukombodza nziyo dzavo. Vanga varoora here apa? Apa vanga vasati varoora apa. Vanga vasati. Enda zvapo asi zvichakunetsa mudiwa wangu watirani. Enda zvapo asi zvichakunetsa mudiwa wangu watirani. Enjokamboka nziko kupinda kadamba refu karega kamoto Jumbo Stars akabula mugore ra 1995 ka rino ndo damba refu rechipiri. Umwe zvakare akambokwenya kana wakomana wamanzwa pachinzi gani rekaiti munzo eganizani Chiko. Ini ndetwa ganizani Chiko. Ndakazwana na Chakanetsa kumurani, it was a long back to ku praza kubva chikura. Kana mchiti kubvira chikura mukuru here mimi kubvira achiri kuenda kuchikoro? Asati atanga kuenda kuchikoro, asitanga kuenda kuchikoro. Kubva chichiri chimfana kusvika atange kuenda kuchikoro. Ndizvo zvizvo. Right. Mukukura kwake anga ari munhu akaita sei muchimuona imini? Aiwa, munhu anga ane behavior right, asi kuti zvamangani maro takazoti kure tichimuona achikura. Taingoona kuti behavior yake anga ane zvimwe zvinhu zvaiva zvaanazvo zviri paari. Makamupinza sei kumagitari? Magitari umu tangoti shande taona kuti tatishotei mbende pano mumwe watainga tichinza naye Nzipita Wareke. Ndopatakazoti chaka chaita sei uridzi. Iye akabva angouyawo mumatavati muchikwanda matakabva madrums. Right, arova madrums ridzi mistero paakangotsvedza mukomana uya kunebva abata gitari. Saka iye mautini mimi akatanga kurova madrums. Ko anga akadzidzira kupi madrums aya? Madrums akadzidzira the time yatairesa iwayo makore acho waita kuma 86 87 uwo. Ndopaidzidzira madrums achionawo zvataita achiwa mukati machingorizawo madrums musvika atakuona kuti zvangachita zvinani. Saka pagitari manje pataiplaya pesa patanga tichiona kuti uyu mukomana anenge anogona kuzotidzidzisa nemaitraita. So musaigona kuva aripo, musanenge asipo, musaripo. Saka yakati no, zvona ndifanira kudzidzirawo gitari racho. Saka Chaka manje. Nekuti Peter uyu taiona kuti kuya kwake kwanga kune masanctions atakambouya pamumborega morega saka tikati no zvina chance upi auya atandipota chingodzidzira saka ramba chingodzidzira uya anga asingaziva kuti akudzidzira gitari. Fambe kungowe pakazoti guys band rafa ndatsvedzani uya akabva angobata rhythm. So zvangofamba. Amuna zombodzokera mashiro kubva ipapo atodzoka mashiro kusvika tapinda murekodi. Apa mama akupi manje? Tata kumajombo mine mazoe mine. Makaenda sei kujombo mine? Jombo mine takaenda through Ndaranzo. Muchibva kupi? Apa manje takaenda kujombo takamboti garei kwa white chivata senda ku tamburi garei kujombo
chimboenda ku DZ Jumbo ndopata kazona chikaunda atenga ma instrument akati no guys pata ma instrument pano kuda band chasa ma instruments andikuenda kwatakaita sisipo pakutanga chapo muri pa plus mama paidzi pano Paraffin farm Paraffin apa mama muchiridza zvimagaba mama kamira sei ndakati ni ndaidza lead magitari ogadzira iwayo ivhara achiridza kubhasi nemwe mukomana tinaye ainzi Edward no ainzi uyu kanosarake Ebert, yes, Ebert Fernando ndiye airidza rhythm yacho naPeter Varieke vari vaviri aiza madrum aidzwa nomukomana ainzi King right ndokubva maenda mimi kuJombo aiwa nditama paina King ndokutanga watakaita tichidzana nako nakomanawo kambe konguwa ndopakazoyachaka manje papinda pamadrums wanu King aita angasiya futi ndofazopinda uyu ndopatakazoronga zvikuenda kuJombo manje saka kuJombo kweke makashanda nachikaonda right tashanda nachikaonda iye tichiridza tiri anda yechikaonda wacho svikirawo zvakangotanga muzuva zvimabhende zvonetsa angafungidzira kuti pamwe uyu zvakati zvaingonetsa aingofungira nemweyayi ndobva tazosplita kuvacho mudati muchikaonda takutanga bhende totedu rakagara riri pasi saka takangorivanza chete after aingoda experience kuti kwanzobata makitari magetsi chete bhende renyu ranga mama kangorivanza akangowanza toona ivo vasazive kuti chitine bhende kuti akazviziva ibva akudzingai saka taingowanda chiti timitafanira vatizwani tichingoplaya kuti tikaona mudhara abuda totomboita weekend yayi kana auyawo tochinja toitawo zvake izvo ndo mafambi mashandira taita zvikashanda kusvika tapinda murekodhingi mapinda murekodhingi makatanga nekurekoda chii takarekoda service single ainzi Chiredzi namusha wapara kuseri kwayo single yawe yekutanga iweka 1993 production kuseri kwacho kachinziko Chiredza kachinziko musha waparara rakanyorwa naye kachakanitsa Khumulani mamunzu akanje Ganizani Chiku ndipodzokera kuna Sisi Fajes vakomana Chaka akazorora chakanetsa akazorora zvakare kumazuve maine mukadzi wacho ainzi Elisa sine mundakangana but ainzi Elisa akaita yenavo vana vanokwana kuita vatatu wani wacho akashaya zvino zvaripo anonzi Lucia Khumulani naTinashe Khumulani aiwa pari kunzisika papo right vafamba kadaro vari kumazuve kwekwe vhara akazorora futi vhara akazorora zvakare akarorani vari ipapo akarora enzani kumukadzi uyo pane waakarora sista rake ndarikangano havana kunyanya kugara vese ndobva vasiyana havana kuita mwana vachibva vazorora vanonzi amai Maria ndo vainawo izvo zvanonzi Sylvia Zuru ndiye wainaye pari zvino munhu wanga ukupi Sylvia uyo akasangana kuBig Deal vachienda vachiita zvemashozi ndopa wakasangana naSylvia vane vana vangani manje naSylvia isofa ane vana 4 vasikana vega pane kuti 5 days wekutanga anonzi Maria Khumulani 5 days Khumulani Anes Khumulani Crony Khumulani Cronia Khumulani sei vakaya kunodzora seko
kuno vakanga vaona kuti kwatiri kugara akuchakodzera uye nebasa redu ratakuitawo zvazvazvine zviri nani zvaikodzera kuti vanhu vakwanisa kuzvirojera dzimba dzavo nekubudikidza nebasa ravo remagitari. Vanga vane mhuri dzavo apo vanga vane mhuri dzavo. Vhara akanga ane vana 2 na vanga vane vana 2 kuti chiverengera naRorenzi naMaria Firstborn yaSylvia ndipo akakunanga ane vana 2. Chakanetsa anga ane mwana 1 na Elisa. Pane runyere kupera ndakambonzwa kunzi Vhara akambotiza pamba tiza mudzimai wake chii chaitika? Izvo munongoziva kuti masmall house anga agara ariko. Zvishuwa mukoma Vhari vakambobva pamba vakambonogara kubhangeti. Vakambonogara kubhangeti nomwe mukadzi wavaigara naye. Zvishuwa vakadhonza time ndofunga kana gore rakakwana. Hakunoita mwana. Kubhangeti hakuna kuita mwana. Ndobva tazogara pasi ndokuona kuti hazvisi kuita because pakatiza kaenda kubhangeti kunogara nomwe mudzimai. Ainzi Erina here. Kuziva Erina kana kuti but ini ndiri kuzoti ainzi Erina kusaziva kuti anga ane mazita 2 here. Vaenda kunogara na Erina vakazodzoka. Pavakaenda kunogara kubhangeti apa vana mhuri yake yakasara yakuchengetwa nani naSpencer Komurani. Ndiye akasara nemhuri. Ndobva tazomira kuona kuti zviri kuitika nemukomana uyu hazviite. Tikagara pasi nemukomana. Mukomana akanzwisisa akadzoka zvakare kugara nemhuri yake. Saka Mai Maria vakaramba vakamirira. Mai Maria vakaramba vakamira vakangobata mukombero waJesu kuti anyangwe zviomesei handiendi. Vainetsanapo nepapo pane pamwe pacho pavakamboenda but havana kutora madhays mukomana achibva atera achibva vanovatora. Kubva ipapo hazvina kuzombovhiringidzana futi. Kubva ipapo hazvina kuzovhiringidzana futi kusvika pari zvinozvi. Chaka naEliza uyu vakazosiyana. Ndobva atora mumwe mukadzi ainzi Egifa akaita naye mwana 1 anonzi Munashe. Aibva kupi Egifa? Egifa uyu aibva kuchitungwiza kwaSeke uko. Vakasangana naye mukufamba vakaitororana vakaita mwana 1 anonzi Munashe. Ndobva vasiyana zvakare naMai Munashe. Ndobva watora uyu wainaye anonzi akuzofa aripo uyu. Ainzi aniko mukadzi uyu handichazivi zita rake uyu. Mutozoziva zita remurora wenyu nda? Inini zvakanga zvisina kunditira zvakanaka saka zvizhinji zvacho ndakasakanyanya kuzvitsvaga. Sei zvisina kuitira zvakanaka mimi satete? Inini hazvina kunditira zvakanaka because munhu anga ambosiyana nemukadzi wekutanga akambotora mumwe. Uyu abva uya furi kuzobvisa Mai Munashe vevai. Saka ini ndakarwadziwa because kuna Mai Munashe ndanomira ndanoroora mukomana achiti tumubatsire. Ndobva azodisappointa futi Mai Munashe. Saka ini zvakandirwadza handina zvokuti vakafa nemukadzi kuti tisinganyanyowirirana even kana kumba kwangu hana kuuyako. Ndakati vakauya panapa vakakwana. Kuti mirane wako mudiwa pasiraipa asi akatiza mhuri ndobva ambonogara kubhangeti uko. Shuwa here Vhari Komurani. Mukadzi kutozomuteera wakaona achitodya nzimbe zvake akagara munjanji. Ayayaya. Eketimbodza pana pasawira wacho ka. Ndibobvunza sawira wacho kaganidza nepiri ganivhari chiku kuti chokwadi here kuti Vhari akambotiza pamba. Hazvizvo zvinoitika varume vanozviziva kuti zvinoitika. Zvinoitika hazvo asi unozodzoka kumba. Zvinoitika? Zvinoitika. Makaenda kwenguva yakareba zvakadi? Tikati ndifunga just mwedzi. Takaita tifunga mwedzi. Kwakuri kupo? Tati area yeBhangeti.
akazodzoka sei makangodzoka mega here kunoku kana kuti pane zvakaita tadzoke kuno ya akadzoka ake but mafambira chakaita tidetserwe because wamwe vhendi rakadzoka kukasara munhu wani saka maviri ake aiuya akanga tingatsunzisa kuti afamba sei tangosvingana mashosi tenda futi kumashosi asi mamovement ake aitawo because aita akafana umbodzokera kurafende kuna namai saka imimi bhendi radzoka kuno kuyasara ikoko imi kunoku makasvika muchitisi hamuna kubvunzamwasara kupi tangosvika kudzimba dzedu hamungati mimi kwemwedzi wese motadza kubvunza kunzi kwamwari kupi zvainesa mandotirifanga paine chakakasandati chakadazandigona kutaura chi kumba asi ndaona bvira ndibvunzora ine handamubvunzora rhythm gitanga yakabzvirikirwa naye yakachakanetsa kumulanika amushakabvu pachake by one nziko nyama yawo padame pakanziro tinochengeta na 2002 production kam kakanoona naye kabvari kumulani aidza ka bass guitar apa ganizani chiku pa lead chakanetsa kumulani pa rhythm pakauya mari yachiramwiwa zvinhu zvakutekaira ndopechiwa pakatama wakomana ava akuenda kubhangeti mari futi ka beta tikuramba tichishupika nekuti ikawanda mari yacho ka musoro unogumzira wakutenderera Silvia Zuru akabva anzi tsve maband leaders futi vane dambudziko vadangochena iwo pastage paipaika madzimai avo kumba havadi kuashongedza
ndosaka pavanozinge vakuchiwa mayelo bhoni vasangana nawo inoita here kunosangana na nyama yao baba Maria ka Erekachi munzo fari kumulani wacho aiwa kana zvichitaurika pa music mashoko yanobva nekumudzimai because ukaenda zvokuti ndiri kudzoka musi wenda Friday ndodzoka Monday anditika otadza kudzoka zvinhu kuya zvinenge zvaoma kuoma kwezvinhu ngopa time iyoyo mafoni ainetsa kwangu sina mafoni kwangu ne landline saka mukuedza kuda kuti ufone utaure kuti kumba zvakamira sei zvakatora time right adzimai vangu ndobamboita time kuti ndoda kumboteera munhu mangu ndonoti zvakamira sei ndokubva ateera asvika wabhangiti paya tigerewo ino vasikana kuti utofamba nawo muminjanji kudini izvo ndozvitaura because zvinhu zvakatoita zvinhu zvakatoitika zvakadarika ende tikatozoimba nezvazvo vazvoona ka asi ipapo takazongomupawo mhosva yekuti aiwa iwe wanga usingafaniri kuteera chiona manje mushure mekunge tarova iwo wauya wakazongofungira kuti no apa mari yese ndopaikuita se pari kudyiwa pakirabhu patakati mari yanga isina kuti yanga isina takatatora ndofunga zvemasvondo maviri masvondo maviri tisina kudzoka saka upenyu hwomutaundi ukasiya munhu pamasvondo maviri unoti anodyei pasina chekudya atimaona papasina chekudya saka ipa akasvika akona muri kunjanji nevasikana hondo takatochaya aiwa chakatochaya mukapinda busy takapinda busy akomana akapinda busy batarandutsirai kusvikira aiwa tagara pasi taenda pakurabha tairidzira iye akagara apa vaona vaya ari kuona achitenderera akati right uyu ndiye ari kukonzeresa panapa ndichatopasungwa tikati aiwa hazvisirizvo kusvikira paya pa zvechiwa takagarawo pasi kaona kuti nyaya ikai panapa zvinhu zvinogona kuzonetsa zamara iwo ona murungu wemari hausi kuburitsa ona hondo dziri kuitika ndaiwa iburitsa mari nenguva atist anofanira kuti akaridzopiwa mari yake kana waridza piwa mari yako wende ukazonzi mangwana because waridza weekend Monday mari inofanira kubuda yotadza kubuda yosvika chitatu ichocho mari haina kubuda wakunzi Friday aridza ifu ndozongokupaika 1 wazviona ka uku kwatobereka mbada kuseri uku wazviona manje uye haachaziva kuti ndezvipi zviri kuitika saka mudzimai wangu ndakazongokurukura naye ndikati tatisaona takaenda kuMozambique 98 taenda kuMozambique takatora mwedzi wese but takangotorwawo nevamwe zvichinzi tingonoridza 4 shows chete takazoita mwedzi wese tiri kupi kuMozambique uri kureva here kuti ndo zvaitika kana pane zvaitika apa zvangoitikawo sorry ndibva tangokumbirana regero nanhasi imba yedu imire zvakanaka but iwe ipapo bvari pamaidaro iwe wanga usingaziyeri wasiya mhuri kumba ndo here ukurari ndo here mutemo wevanhu vemagitari wekuti kwese kwavanenge vaenda vaenda vasikana magitari kudhara saka mainza unzandi munhu anoridza gitari mapenzi handiti vamwe vairambidza kuti mwana wangu hadii aridze gitari music tikada kuitarisa kubva kwatakatanga kubva kumashure uko kusvika iko zvinhu zvashanduka azvoonaka music industry ratova basa rinoraramisa munhu ratova basa rinoendesa mwana kuchikoro ratova basa rekuti unokwira ndege kuenda kana kuAmerica kupi zvasiyana nekare zvekudhara ringaidi joy zvokuti waigona kungoti ndongonakirwawo ndikangopiwawo $10 zvinhu zvaita sei zvavharana asi zvakazoenda zvichichinja manje kuti pokugara unoda kubhadhara chekudya chese chida kubhadharwa nei chida kubhadharwa nemusic ukaenda unofanira kuti mudaidai kudhara kwangu sina kuti unonyorerana nemunhu pasi kuti hanzi tikadairo kuzoti pamari yedu kwangu sina maingoita zvekungopepa pasina paperwork zvazvo zvekungotaura chete nemunhu ende nemazuva ano kashoma kuti munhu anzi ari kuenda kubasa achiita futi magitari mazuva ano kashoma hazvitomboiti unotowa full time kunenge kumusic kuti ndo zvandiri kurarama nazvo ndoendawo weekend Monday ndodzoka sezvinongoita wakomana webhora zvinongoita wakomana webhora yes Gani ataura kuti ndakarowa for 2 weeks vhari akaenda mwedzi wese iyari kuti vhara kuti nini ndakaenda 2 weeks sisi vari kutanza mwedzi yakati usaraura egarukazi oye uokonda ndarama statimento dzasiyana dzapesana
sisi kuti mwedzi yakati wanga iwe usaraura kutenga mkazi woye uokonda ndarama asawira vari kuti mwedzi idzo dziri kuti 2 weeks popesa mkazi woye nemamukonda dai takabata mai Maria apa ikuda zvinhu uyenga panyumba but amai Maria manje vari kunzvengeswa manje ndiri kuisirwa gokora kuti ndivaone zvisi kubuda kana kumadokero kana kumabutazi kusvika pamusha somukadzi atumwa Samuel adzimai aenda kupi anzoenda kunyaradzo vanoenda kunyaradzo musi wechina nyaradzo iriko Friday Saturday dzakutsinachanga nepese dzimwe nguva pfungwa dzangu kana dzakazvatsada dzimwe nguva pfungwa dzangu dzinachanga nepese ndiyeyu wadada zvangu ndiyeyu sei muchimushorashora ndiyeyu wadada rangu ndiyeyu sei muchimushorashora kana ndakoda kana mubhava ndogona kungotora zvangu ogona kungotora hako but makwana mahwani manje chingatizivi chaka chaaifarira aivanzofarira chii chandingataure pana chaka kazhinji kacho inganyaya kuti hasha ndodzani dzakawanda paari kushuwa kazhinji kacho zvaiti zvikanetsa kana kugedhu aisiya gitari kuenda kutonomiramira kupi kutonorwisana nevanhu kupi kugedhi ikoko zvakaitika kakawanda tichitarisa futi kuti iye paaibata ndepapi kunyanya ndichitarisa zvangu paaibata kunyanya pamavhokozi taimira zveshuwa zvekuti wainyatsobva wega kuti apa pari kuita sei apa pari kufamba negitari bo zvasingatitemere tikatarisa kuti ndaidza bhesi ndichiimba paifanira kunge pane mumwe munhu ari ausensing achimira pamicrophone iye aidza rhythm achiimba paifanira kunge pane mumwe munhu ari pai akamira kuti bamai but takati izvo kwete tinomira takadaro saka ndingati uyo aenda hake hapana kuita dambudziko rakakura inyaya yekuti chete munhu kana achinge atisiya panotora time kuti muwane replacement yekuti munhu iye asvike pastage yanga ichiitwa nani pakabva patoyagane ndiye aripo ikozvo saka imimi zvimwe zvaungati aizvifarira izvi ndezvipi chanyanya kufarira zvake basa rakairida basa rakairida nemafambiro ataita ndopandiri kuona futi paita kunge dambudziko aimwa doro here chakanga asinganwe aiputa ake fodya but doro anga fodya ipi aiputa iyo Madison iyo kuimwe ndeipo right basa rake achiriita basa rakaita uchiri kuyeuka here chimwe chiitiko chokuti abhatininika chiitiko chakati takabwete chinondirangaridza munin'ina wangu handichikangani murangarira napo ihondo yamboitika pamazuva emaini ipapo ndomurangarira nanhasi zvekuti handimukangani chii chakaitika pakaita hondo kozi takaenda kumazuva emaini tanodza show kwakazara zveshuwa ndobva tanzi back by public demand iri Easter ndokubva taenda saka takaitika ndeti paposta pakanga pakanyorwa mari $3 pa $3 pakaita madromen atanga tinawo vanhu vakatanga kuuya vachibhadhara sebhendi rekumushava iri sapota zvisingaiti saka vauya pakauya vakomana anenge 3 zvikanzi chiona kuti pa $3 emataura isusu ne$10 saka taida kuti isusu tikupewo ma$2 takawanda ka posara uchi posara $4 tiwanewo kudii kuno dromen haana unzwisisi tokubvaruwa munhu kugeti saka izvozvo zvakavarwadza kuti wai vakomana pese pavanouya hapaitike hondo uyu munhu vamutora kupi ndiye akutovhiringa chi music yese
saka pakaita hondo yekuti yakatanga kuuya hondo mukati tiri muclub takanamba tichiridza magitari tikaona kuti Domino yakutourayiwa ndo pakatanga kudzika wechaka achibva aenda naSpencer nguva iyo angati kwabva waenda kuGetway kukaita hondo dzamara hondo yakazosvika kustage tikasiya magitari tikatanga kudefenda instrument isaparare vanhu vanga varimo makatizira matoilets madzimai varume hapana kunzwisisika yanga iribata foni dzazisingashandi dzamara mudzimai wake chakaendi yakazobuda akaenda kumain gate kusecurity guard yanga iriko kuti no kwaita hondo polisi yakazoya funga kuma1 dzeusiku but ipapo mukafunga kuti bhawa ranga razara iro kuma11 okuno kwemimi maita mashows musina security se ndo zvandiri kutaura kuti nguva yapfukudhara makore yapfuuraka wangusina izvozvo zvekuti mimi munoenda kupolisi moti hanzi tine show tikukumbira security mamuri imi maizvimirira moga mukaona nguva isitaizviona nguva yaiuya chero ana mukomaketa asati washaya kumaino vaiuya vane mamonya anosumudza masimba yekuti wega ukasvika pagedhi wainyatsoona kuti hapana fani chiri kudiwa panapa imari chete papasina uri kumhoresana chaiuya mari chete ubhadhare mari upinde saka ndo zvakaitika ipapo ndiyo nguva yawatambisa nguva yawatambisa ndiyo nguva yokulima ndiyo nguva yokutengesa ndiyo nguva yokulima ndiyo nguva yokutengesa wana murume mukuru tambisa nguva nekunyeya yeyi wana murume mukuru 2012 production nekunyeya yeyi dabaronzero pana zviri kuitika namukazi mukuru rakanyorwa naiye kachakanitsa kumulani kupedza nguva nekunyeya yeyi akambuka nziko kupa kudoka kwezuva namukazi mukuru kupedza nguva nekunyeya yeyi vamwe vako vachirima vamwe vako vachitengesa vamwe vako vachirima kutambisa nguva nekunyeya vamwe kupedza nguva nekunyeya yeyi kutambisa nguva nekunyeya vamwe kupedza nguva nekunyeya yeyi mutoro wa mambo auverengwelewe sako ndicho chawapiwa mumwe wangu ereketi boza vana paka umwe wakasangana naye kanonzi Fanika Nzenze adzi takambodhumana nawe warimo zvakare magitari ari pamazuva apa upo ndakazodaidzwa namudhara nzou ainzi Kingston Amusa chikaonda aigara kuJumbo anzwa mbiri yangu yekuti pane mukomana anogona kuridza lead since yanga ane instrument yanga atenga saka ndaibva pa concession ndichiuya kuJumbo ndichirova nawo nana chikaonda waiwai iyo yanga ya 1992 ndo pandakazosangana nana Vhari Kumurani chakanetsa Kumurani the late nemukomana ndaibva naye concession airova madrums ainzi Edwards senemu yake ndaikanganwa zvangu ndakabva naye kokoko ndiye akatorova madrums paalbum rechera mwiwarere ainzi Edwards saka ndokusangana kwandakazoita nevakomana vegakamoto but isati yagakamoto inge richikaunda brothers tichiridza magitari yamudhara nzou Kingston Amusa saka ndokuzivana kwandakazoita nana Vhari Kumurani nachakanetsa Kumurani the late so ndine urombo nekuti mukomana ndaiwirirana naye zvekuti munhu anga asinganwe doro anga asingapute fodya anga asingataure munhu aifarira zvemusic yake chete saka zvinhu zvangoitika munongoziva urwere unongouya ndakayanzwa urombo nekuti mazuva yakashayika ndinokunosangana kuenda kurufu kwake right imimi
pamaishanda nawo yanga iri Gakamuto Jumbo Stars here kana kuti yanga ine mwezi tano? Koza pamaishandisa ma-instruments achikaunda. Taishandisa ma-instrument yachikaunda. Yanga iri Chikaunda Brothers. Saka pamazuva aya taishandisa ma-instrument yachikaunda iri Chikaunda Brothers. Ndanisingazive kuti vakomana ava vana vari kumurani nemunin'ina wacho Chaka the late vaitombove nebhendi ravo ravanga vachitomboridzawo vari kuno kwana dziva rasekwa here handizive kwavanga vabva nako nokuti vaiteerawo instrument iyoyo futi. Saka pavakauya vakauya vari separate, havana kuya pamwe chete. Ava vakauya vari mukomana nemunin'ina ndobva kwazouyawo Peter Warieki. Asi ini ndanisingazive kuti vanhu vanoziwana. Taingoti tasangana maband members chete. Muona zvizvo zvekungoti dzasangana shiri mukachere. Tese tada magitari. Saka tanisingazive kuti vakomana ava kumashure uku vatone zita ravo ravakaita se ranga kugara vakapurana. Tanisingazive kuti vachazotiwo pamberi apo ichazochinja zita kuti vazoti Gakamoto Jumbo Stars. But isusu pakuridza kwataita magitari tairidza tichiti tiri muChikaunda Brothers. Saka nokufamba kwenguva takazongoona vakomana vaiti vakambobuda vakauya kuno kuHarare vakaenda kudziva rasekwa uko vachiita zvavaita ikoko ndo patakazozoti but mudhara uyu haana kuzozviona here kuti vakomana ava pane zvikuitika. Mafirst days hapana zvaaiziva kuti ndo zviri kuitika. Akatozongochechuka atonzwa kuti vakomana vaita sei. Koiva vakomana ava pane here pavaipractiza nziyo dzavo mudhara uyu aripo? No. Kazhinji kacho since ini ndindairova malidhika. Saka taiti pese patinenge tina mudhara taitorova masongs kamudhara taipractiza. Asi mudhara kana asipo manje angoenda kubasa. Akangoenda kubasa pati tatanga kusvika iye asati auya papa ndopaipractiza chii masongs yavo iyo. Saka mudhara anga asingafaniri kuzviziva futi. Anga asingafaniri kuzviziva. Kwakuri kumutendera nekuseri. Kwakuri kumutendera nekuseri. Sanobva mafamba nabhendi mafamba naro Chikaunda? Tafamba naro bhendi rezi. Tanga tajiwe kuda kutaura kuti uda kutoya kuzonorekodha. Ndopakabva tanga kuita minyonga ipapo manje. Vakomana shamwari yangu yevari kumurani akati mudhara uyu anononoka stereki. Takabvira kuti handei kuda rekodhingi ari kutsika-tsika. Saka pamwe ari kutya kupinda mustudio. Saka isusu hatingamirire izvozvo. Takuenda kundasei takunorekodha isusu. Saka tangofunga kuti kurekodha kwada kuita dangorekodha nezita ripi iro reChikaunda iroro. But tisingazive kuti mashure uku wanga watori neravo zita ranga wakangobereka. Saka ndopa wakazorekodha majichira yamuya iyai album iro rakaita mbiri ndofunga rinozi.
ndokamboka nziko pakudoka kwezuwa kamba pa last composition pane zviri kuitika ubva kune kachakanetsa kumulani featuring Mafia Somandla Ndebele alikati nje panapa kuti kubva kuna Gani kuti last composition yanga yakamira sei pane zviri kuitika dasandizvo pane zviri kuitika tingati isiso iye pane dzakanyorere pa ya dziripo noti dzese dziripo dzakanyorwa naye album iro orangari ndianga angadzinyora dzese dzaki pakuimba yes akaimba Vare aimba ipapo zeta Spencer akaimba zvakare ipapo zetawo iye ndipaka zeta kwazetawo Soma akasawo masongo iye voice rake ipapo aiwa pari kumusika chose saka iko zvinezve panzvimbo yake makaisana panzvimbo yake sofa pari muwanzi Masando naTimothy pane 2 pa2 apa muri kunyatsokuona kuti tsvaga kuti ndiani chanyatsoona kuti anonyatsosimudza itezvo zvatinonzwa kuti tese takunyatsonzwisana itezvo saka ino mashozi muri kuita tiri kuita right remangwana reGakamoto Jumbo Stars rakamira sei tikutasira pagore rinori totofunga kuti other Mwari akatichengeta zvakanaka kusvika by December tinofanira kuva taane new album imimi amuchagari kujombo but mumuzviti Jumbo Stars nda zita rajairika kai uyoko izita rajairika kuti tibviseka atafanike bendera amino zvaitika kuti radambuka anogona kuti tobvisa Jumbo asi still Jumbo the Jumbo Stars amagona kuti Jumbo Stars achitara Gakamoto and mazona saka zvikwanisa kuti tibvise tongosiyana kadaro Gakapa Jumbo Stars tikaenda ukoko kumatongo kwedu saiko zvinezvi nzvimbo yamunoti mimi mukaenda munonyatsa kutambirwa chaizvo ndoziva kuti nzvimbo dze munofarirwa kuziva nokuziva asi ndozoti pane imwe nzvimbo munyatsa kuti iyi nzvimbo iyi tikaenda iyo aiwa ndofunga tinofarirwa se ere Mutora Shanga kwana Big Deal ukoko koko vanotifarana kwana Yomba tikaenda koko toziva kuti aiwa tete pabasa kwese kwatarafingora kuya tosvika kwese saka mimi mukoma kambo kamukati aiwa aka ndofarira kanondibata moyo ndikapi inini ndofara kambo kanonzi Chirwere sei kambo kako kanondibata noti nyaya iri papo inondikanganisa akanyora Chirwere ndiani yakanyorwa naVare nachake ndo akaimba songo inotsanangura kuti kuchema kwemwana akanga ane zvinhu zvaimunetsa zvikwenza achingogara achingorwara achita sei zvangosiyana kupenyu chacho kwangooma zvezve saka munhu airadza kuchema zvezve akichema kuna Mwari kuti dai Mwari ona ichi matambudziko andinawo ndoziziva kuti pese pamaienda pashow umwe neumwe ane kake kanonyatsa kuti apa penini akaka andibve tisina kukarova kochaka kaiti mukaenda pashow akaka ndo kake kaimuditsa shave ndekapi pakudoka kwezuva pakudoka kwezuva aikako hazviti akadai zvingaomesi ari padamba refiripa iri pane zviri kuitika iye aiti chii iye aiti anokafarira nekuti pakudoka kwezuva pane zvaaida kuedza kutaura iye pakuti vanhu musaite zvekunyeyana zvezve nokuti kunyeyana kamunga kuita basa rekupota muchinyeyana asi munenge muchitopedza nguva dai muchitotengesa muchitaona chinati chinokubetserai pana kupedza nguva muchinyeya ndo zvimwe zvaida zvakutsanangura kwavanhu nekurima kuti rese usafutenge kuita basa rekunyeya wamwe vari kumunda vari kurima saka ndo zvaitotsanangura izvi kuti ano izvi ndozvifarira kambo kanofanirwa kana mukoma Gani akanonziko Chirwere
vanoziva vangadai vana baba vavo vae vanditsvakirawo mushonga. makanzereka mbondo kanitsiko chirwere kanofanirwa kana iye kaganizani nekudaroka rega timbonzwa panapa kuti ko mazuva ekupedzisira zvava zvakufamba seko chirwere chiko changa chakuitika pa mukadzi uyu chakaitika murume wake akurwara takamboedza kutaura naye tichibvunza kuti mukomana uyu haasi kurwara here because aingopera mwiri saka vachiti aiwa haasi kurwara tikabvunzawo mukomana aiti handisi kurwara saka vakazotanga kumhanya-mhanya mukomana uyu akunyatsorwara zviri siriyasi tozobvunza ndopavakataura kuti aiwa isusu takabatwa kuti tine chirwere ndochiripo saka munhu anga atopera basa saka mai ava munhu wese ukama zvakamurwadza kuti maakuzotaura nhasi tarisai kuti munhu haachagona kufamba haachagona kudini ndozvataitsvaga nguva yese saka tabva ipapapo kusvika chakanetsa hana kuzoita zvakanaka akabva azvosvikira kufa akasiya vana 2 nemukadzi ainzi Tindo Kumulani chizoita Ivy Kumulani saka then ashaya mukadzi uyu takaenda kunhamo ikapera
tiri panhamo ipapo isusu mangwana yacho takazongonzwa kuti munhu asisipo pamba. Zvanga asisipo pamba akanga atora dzimwe huku dzakatengesa zvimwe aita sei akazobva zvokuita zvekutiza, saka haana kuzodzoka kusvika izvezvi. Pane here chimwe chinhu chamungati mimi kamboitoona chaka chamoti munga hanzvadzi yangu ndokuti ndikafungawo zvakati izvi zvakambondifadza? Ya zvake zvino zvandotaura kuti zvakamboitwa nachaka zvakandifadza ndezvekuti achitanga kubata mari yavo vachiita zvokumagitari vaakutambira mari dzavo zvakanaka, zvinhu zvokuti vaiti vakaenda kumashozi vaibhadhara even kana vatengesa masidhi yavo achibhadharawo zvakanaka, munhu aigona zvakare kusheyana nevamwe paanenge akabata. Saka izvozvo inini zvaindiitira zvakanaka. Imimi semunhu wamakakura naye, zvimwe zvamaiona kunge izvi zvaimukumbura ngasingazvifarire ndezvipi? Chakanesa kubva nekubva anga asina zvaanoti izvo zvandigumbura, taigara pasi tobva tangotaurirana. Asi azotora mukadzi uyu Manjoro waakazofa naye uyu, anga asingadi kubvunzwa kana kuti zvafamba sei, chii chiri kuitika. Anga ane munhu anga ane hasha, because ainyazoona kuti ndikataura nawo zvakanaka vachatsvaga nyaya dzakawanda, saka anga asisataurike naye. Mawanzokapo tete vari kuedzaka kuda kurondedzera pavo zvikatano izvi ndezvikatano. mazuva ekupedzisira mukomana akazoshaika akaradzikwa ikoko kumazoe kuna pote uko kudomboshawa kuna pote uko. Spencer munin'ina wevakomana ava ndiya vakomana ava anavhari anachaka ndo akadzidzisawo Spencer uyu kuti ange achipinda uka mumagitari, ndine akatoridzawo nawo zvakare Spencer atori nenziyo dzakewo dzaakatombobura ndichakunzwisai panapa. Andori damba refu rake, matamba refu ake anokwatawo matatu chachawo akaridza achidzaka nemadzikoma ake yaya. Asi pari zvino da kuti ndimbokupai ipapana pakapati aka kikambo kanonzi kochiramwiwa. Zvinondifungisa mudiwa wangu chiramwiwa, ndaiti ndikamudza aititeerera, zvinoona tora pari zvino uyu haiwa inhamo yega yega. Anoswera kwachawana kunjore ndokwanoswera. Kwachawana kunjore, nzvimbo iyo inonzi kwachawana kunjore. Njore injuga yaitambwa nemadzimai, ndo yainzi njore yaitambwa ikoko kwachawana. Sine yazoka ndakataura inini na mukoma Fani Kanzenze kuti kwachawana kwacho koko kwaimboitawo dzakaita seiko. Nzvimbo inonzi kwachawana iyi iriko kujombo ikoko padhuze, tikangoti bvei pamain bow takuda kunanga rodhi yekuenda kunonzi kwamakwapa, so pane kaploti karipo ipapo ndo panonzi pachawana. Zveshuwa ipapo pachawana ipapo nguva iyoyo munongoziva paitambwa njore shuwa. Saka ndo paakazoimba mukomana uyu chaka achiti hakuite mukadzi wandazoroora mazuva ano anoswera kwachawana kunjore, ndoko anoswera nekuti zveshuwa mukadzi wake aimboendawo kunjore ikoko zveshuwa achitamba zveshuwa amai Lucia. Saka mazuva ayabuda rekodhi iyoyo manje pavakazomboti arega itimbotenderera tiitewo mashozi tichiratidzira kuti song yatakarekodha iyai anonzi chiramwiwa, wasvika kumanzou kwakaita batawo bata. Wakomana wakarohwa nekuti wakomana wangu akazopurana kuti anzise imi makazoimba kuti kwachawana kunotambwa njore, ndo zvakazoita kuti wapwanyirwa instrument kwakaita noise kumanzou club kwekuyo kuzoti zvasinomira zvakanaka.
angatsamwa nazvo ndiani apa? Ndakakuona sekunge kangori kagrupu kekomana vanenge vaigara kusaidi kwacho ikoko kaploti kacho ikoko. Handizoti zvakanga zvarongwa sei. Ainzi Chawana ndingariani? Inzi Chawana ndiye muridzi weploti mudhara wacho vaigara ipapo varidzi weploti yacho, but he is now the late. Asi iko zvinhu zvipane madzimai wacho ndo varipo nevana vavo nemhuri yavo ndo inogara ipapo. I think ndo vasina kufara nazvo nokuti most of guys vamwe wacho anenge vakabva kusaidi kwacho ikoko. Vakarohwa vakomana havana kuzombodzokera futi? Vakazodzokako zvavo, but apapapa zvavo zvakungoonekwa kuti zvinhu zvisina nebasa rese. Vanhu vangangoona sekunge ringe rangoita kunge jealous because zvinhu zvanga zvisina kana nebasa rese. Asi wamai Lucia mukadzi waChakanetsa uyo akaramba achiendako? Havana kuzoramba vachiendako futi nokuti zvinhu zvanga zvavaita kunge zvafumuka manje. Akaka ndokanonzi Ushe Madzoro ka dambe ronzi Ushe Madzoro ra 2005 ka ndera Spencer Khumulani ka muningira wacho achimba nemadzikoma akapa.
wasera seko kasikuliwe nzuma manyo fambira isuru kufambere koko amaika na vete muri seise nemiwo ndozozarozika shora Juliet muyenzwa aiwaka tinenge tina ipapaka ariti naye akanamira waka pachimutanza aiwaka zviri kufamba chaizvo ka tiri kuinzwa ka nepenyuro yeNational FM ka zviri kufamba chaizvo aiwa ndinopa kutenda ka zvikuru chose ndozoti pana mwada ngoto turudwe zvishoma nini mwada ngotaura waka maminitsi asara yaka ndofunga mainzi waka nhorondo yaiyeka chakanetsa kumulani ka amukomana ifamba negeka moto Jumbo Stars amushakabvu ndoti kwari kokozorora murugare akosera seko bozhongora ati takaibata kuti National FM ka vakomana vegaka moto inini ndagara ndotovada chaizvo Baba Denzel akubhangeti pamema kurafingora kwana Ben Lion anzi takaibata kuti dzine chave manzi maita basa yazo nekuti panhorondo yemukomana uyu Spencer kumulana ngakuimba okapo aka Reginald Makoni zvitiseze ngoma wangu kwa Evaristo Mbombi magamba emimanzi magadzirire kamuso wa 1 December achinenge chakatswa pa Warren Park apa get together end of year party akudano anonzwe koko akuchazike kuchikopa idzo zvakareka Teddy Asimatsito Junior 5 Giant Parera onesa chimwanambo all the way from Bulawayo anenge achiridzawo pa get together iyo aiwa tichatapirirwa zvedu tinenge tiriko katichita jakuna chichi ndomedi Gidimazi eni famurwira wasera senewewo tichawanda diza amkoma wangu zviri kufamba ere Matthew Gandara zviri seisei apana chanduka siyana nini 77913 paNational FM kwa mbuto turudwe aripo ere right mr mwalo magadiko ndipo magadio tipo tutaona na Wesley Chatko right mapinda mama aiwa vaigona singaite vaigona ka ya zvokuti aiwa tinozvikudza chose tete alright amaita basa National FM radio Hello. Hello, makwese. Makasimbere baba. Ziko magadi. Zilipo. Ndatukule akomana vanogona but zipo za uyu inda dzasika muzikizo. Dzani. Dai mingino wacho. Dza Spencer. Ani nungo. Akutotanga utozimwa vanogona zinobadza zvikuru chaizvo. Dateta. Chopadi muri ana chakanetsa kumulani ka zvatarwa tsindirwa nafadhanya kutumba panapa ka akunzi vakakomborerwa nekuda kwokuti vhari anoridza gitari chakanetsa iri dzawo zvakare nekunyora zvese akozoti iye ka Spencer kumulani anoridzawo zvakare nekuimba asi kumadzimai awo kumacho hapana kana ane chipo vanoswera vari kunjore kwachawana kwasasa kwakudzisa mini National unoti halo makadiko ndiri pangu tete wangu ndiana wangu
Ndiani? Esther Mujunda. Tete Esther. Yeah. Right. Kwata taigona. Achikamboimba here kana kutaye murawo the blues revolution. Kana havaitozviitirawo zvavo blues revolution iri kwayo yoga. Oh. Mhm. Alright, vaigona kwata taigona zvikuru. Anditika. Kana paine vamwewo vakasara kusimudzira kuvaramba tenderera mberi vaigona mukoma. Aiwa ndinopa kutenda zvikuru tete netsikiro renyu. Maita basa mimi Tete Esther Mjunda asilandisa nayo wakabuda wakamudariro pa National FM. Amaro tirereka. Ikantore vairi vatatu apa kusatenda kuidibira ndokusiya mumauko amukomana Tana Ncube. Radio National FM halo. Baba. Aspenza shuaita nonguti ngoma dzakaipa idopesire. Adzina kupira musha. Aiwa munhu anorova uyo ini. Akaita serious zvake zvokusara achimhanyiswa nana Peter uko. Zvinopera mukusana kuti class yake ega nekuti kuendana advantage anogona zvese. Saka anonditira zvakanaka ngaite plan ngoma dzake dzikude. Chandinoona simudzirwa yowanika dzingwe. Munoziva futi wamuwana ukajaira kuita basa rekungoshandiswa uchitambiriswa zvezvi unorelaxa futi. Ndatenda hangu paifarira challenge. Brain hadzizodzontsi zvakanaka. Kana uchingojaira kungoti show yapera woenda kuna boss. Wasvika upfuga moti boss ndeipi boss akamboisa maoko muhomwe kuti ndichambopinda mutoilet motanga kushedzwa one by one kupinda mutoilet ndo munenge muna paymaster muchimbuzi ndo yaitwa naifrem joyoyo maisenzwa mutoilet one by one mari andakupa wewe ndakupa yakawandisa usaudze vamwe ndiyako wega nditika asikana right ndiri kuyaninika mangwana kubva na 12 kusvika na 3 svondo kuseni kubva na 12 kusvika na 3 am anditika ipapo mukaza vata ipapo ndoda kupai nhoroondo yeumwe muimbi papo ndoda kupai nhoroondo yeumwe muimbi musesvondeoka kubva na 12 kunosvika na 3 kuseni ndokanda nhoroondo yeumwe muimbi papo ka saka nokudaro ka ukararaneza mumukanwa unosaririra saka ngatibata nobva na 12 kusvika na 3 kuseni anditika ndiri kukupai chamvari chenhoroondo ipapo pa yeumwe muimbi anditika ndati nango maroterereka regaende ponotungira wangu musoro usina nyanga pasi atosanganaka pakati peusiku mangwana kubva na 12 kusvika na 3 am Sunday ndaenda hangu inini ndokusiyai muna mukomana Tana Ncube tata.